Baba tinonamata mangwanani ano nezita neropa ra Jesu. Mazita mweya mutsvene, mazita muservice ino mweya mutsvene, kuti muri pakati pedu tinonamata mangwanani ano. Baba tinozarura moyo yedu, tinozarura Mwari wamasimba ose. Baba mangwanani ano shumiraiwo Mwari, tizadzeiwo mangwanani ano, tizadzeiwo mangwanani ano, muzita nemuropa ra Jesu. Father, we thank you. Father, we bless you. Mazita mangwanani ano takusumudzirai takupai mbiri Mwari nekuti muri mutsvene, muzita nemuropa ra Jesu. Baba takutendai, Baba takurumbidzai, nyasha dzenyu dzinoshamisa mangwanani ano Baba nezita ra Jesu, muzita ra Jesu. We thank you, we thank you. Makanaka mweya mutsvene, makanaka mweya mutsvene, muzita ra Jesu. We thank you, we bless you in Jesus' mighty name. Todangotenda Mwari mangwanani ano nchasiya nguwa Yesu ku praise and worship. Chingomhoresana, chingomhoresa uri pedyo newe uti waita zvakanaka zvakare. Wauya kuimba yaMwari kuzofarira Mwari nekumuimbira nekurumbidza mangwanani ano. We love one another and praise the Lord. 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 We greet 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 one another and praise the Lord. Ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Ariko munyaradzi Jesu, ariko munyaradzi Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Areke kumanikidzwa tendaiwo kuna Baba votendane kwandiri Jesu. Rarara kuchemao, rarara kuchemao, rarara kuchemao, rarara
Hosa. Mawagogo na Jesu. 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 Mururu ne murizogo na Jesu. Hallelujah. Need Jesus, higher. Need Jesus, higher. Higher, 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 higher. Tambira Jesus choose. Woza. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Dayasiri Jesu. Wakandi wona ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo ndiona. Dayasiri Jesu. Hapana wezo ndiona. Ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo ndiona. Dayasiri Jesu. Hapana wezo ndiona. Ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo ndiona. Dayasiri Jesu. Hapana wezo ndiona. Ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo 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 ndiona. Dayasiri Jesu. Hapana wezo ndiona. Ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo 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 ndiona. Chimbori zira Jesu mururu tos. Hallelujah. What's up? How did you say? How did you say? Dayasiri Jesu. Wakandi wona ndiani kwa izo ndiona. Hapana wezo ndiona. Diabu ya ere. Hapana wezo ndiona. Diteguru ere. Hapana wezo ndiona. Dimuko maere. Hapana wezo ndiona. Uningina ere. Hapana wezo ndiona. Wote wakastata. Hapana wezo ndiona. Wote wakastata. Hapana wezo ndiona. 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 Ai! Anene wos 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 wos. Simuza twase. Hosa. If Jesus higher. If Jesus higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Higher, higher, higher. Higher. Move to the Jesus. Higher. Hosa. Hallelujah. Mawagogo na Jesu. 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 Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher. Lift Jesus higher.
Jesus, aya. Aya. Jesus, aya. Aya. 1, 2, 3. Sing. Mururu na burizo kuna Jesu. Greater life today. Greater life is mine. Greater life is mine. Higher life today. Higher life today. Higher life is mine. Greater life is Greater mine. life today. Greater life today. Greater life is mine. Greater life is We are living mine. in greater life. Living in greater life We are today. living in greater Oh, life. living in greater Oh, life we are living today. in greater life. I live greater life We are today. living in greater Oh, we are life. living greater life We are today. living in higher We are life. living higher life We are today. living Oh, we are living higher life We are today. living higher life. We are living higher life today. Oh, we are living higher life today. Rie, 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 rie. Yay. Higher life today. Higher life today. Life is mine. Higher life is mine. Higher life today. Higher life today. Life is mine. Higher life is Oh, we are mine. living in higher We life. are Living living. in higher life today. Oh, we are living in higher Oh, life we are today. living in higher life. We are living in higher life We are today. living in Oh, we are living in higher life today. Higher, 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 higher. Mawoko kuna Jesu. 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 Ah, kutambira Jesu. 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 1, 2, 3. Pass. 1, 2, 3, 4. Pass. 1, 2, 3. I dominate territory. Dominate territory. I dominate territory. You dominate territory. I dominate territory. Dominate your territory. Simuza mawoga mudenga chipa mbiri kuna yawe. Simuza mawoga mudenga chipa mbiri kuna yawe. Tina pambiri kuna yawe. Biri kuna yawe. Pambiri kuna yawe. Biri kuna yawe. Pambiri kuna yawe. Biri kuna yawe.
Hey! Oh, chipiti piti. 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 Ululu na marita uko. Hallelujah. Farira Jesu. Hallelujah. Pachigaro chake mwari. Pakazara nekupwinya. Meni nekudengenyeka. Maungira ochinira. Zvisikwa zorumbidza. Masikati neusiku. Chene, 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 chene. Pachigaro chake mwari. Pakazara nekupwinya. Meni nekudengenyeka. Maungira ochinira. Zvisikwa zorumbidza. Masikati neusiku. Chene, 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 chene. Chinoti muchene. Chene, chene. Kukuza, irine kuongwa. Chinoti muchene. Chene, kakutswe. Kukuza, nekuongwa. Pachigaro chamwari. Pachigaro chake mwari. Pakazara nekupwinya. Meni nekudengenyeka. Nemaungira ochinira. Zvisikwa zorumbidza. Masikati neusiku. Chene, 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 chene. Chinoti muchene. Chene, kakutswe. Kukuza, irine kuongwa. Chinoti muchene. Chene, kukutswa. Kukuza, irine kuongwa. Chinoti muchene. Chene, kakutswe. Kukuza, nekuongwa. Chinoti muchene.
Pachikaro pakasaranyasha maungira erumbitso mangwana nano kaburukire panshimbo ino pachichakuonga imwari muchichire sakanaka lezita ramambo Jesu. Father, we worship your holy name. Muzita ramambo Jesu. We glorify your name, Jesus. Muzita ra Jesu. Makatendeka Jehovah. Yes, Lord. Yes, Lord. When you call me, I will answer. When you lead me, I will follow. Oh, my Lord, please teach me how to know your way. When you call me, I will answer. When you lead me, I will follow. Oh, my Lord, please teach me how to know your way. So be my guide, be my light, be my way. Oh, my Lord, please teach me how to know your way. So be my guide, be my light, be my way. Oh, my Lord, please teach me how to know your way. My soul, my soul, my soul, say yes, say yes, say yes, say yes, say yes. My soul, say yes, say yes to the Lord. My soul, my soul, my soul, say yes, say yes, say yes, say yes.
Teach me how to know your ways. Be my guide. Be my life. And be my way, my God. Father, teach me how to know your ways. Maya wangu kaufume. Kuna mambo choso Kristo mabana yako. Maya wangu puma. Kushokora mahali. Maya wangu puma mangona nako. Pasipupuriro shedeka. Maya wangu puma. Mangona nako musisami sosoma. My God. Maya wangu kunopuma. Maya wangu kunopuma. Kuti muri mari amukundikana. Muri mari aminana na shisamiso. Maya wangu wafuma mangona nako. My soul says yes to the Lord. My soul says yes to the Father. In the name of Jesus, be my God and be my light, my Father. Teach me, God, how to know your ways. In the name of Jesus, we glorify you, Jesus. Thank you, God, we worship you. Hallelujah. Tinaye mwari wezvishamiso. Mwari vanoshamisa mukati meupenyu hwedu. Mwari vanoshamisa mukati meupenyu hwedu. Mwari vanoshamisa mukati meupenyu hwedu. Jehovha vanoshamisa mukati meupenyu hwedu. Ivo vanoshamisa, Jehovha vanoshamisa. Mwari vanoshamisa. Kana ndo rangarira mabasa okudenga kana ndo ameni mabasa yepanyika ameni kana ndo
inoshamisa kwazvo. Ayana mabasa makuru akaitiwa newe. anoshamisa mazuva ose anorubisa toipa ukuru wenyu Mwari unoshamisa kwazvo. ididikana Dorangarira iwayo mabasa ekudenga amerikana dorangarira iwayo mabasa mabasa epanyika ameni inobuda inobudani misoti kanado kanado kaiwe ameni inobudani soti kanado kaiwe. shingorumidza makuseni ano kudzwai baba piwa ibiri mutsvene makarurama mwari makarurama zvoshamisa imi munovhura baba pakavharwa munofushira mwari pakacherwa. We lift your name upon high, my God. We worship you, Father. We give you honor and the glory. We worship you. We worship you. Hallelujah. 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 Yes, Lord. Mazvita Jesu tinokutenda. Yes, Lord. Tinokuvonga imangwanani You ano. are the Alpha and Tiri the nekukudzwa Omega. pachigaro You chenyu are the nokuti muri Alpha and Mwari. the Omega. Makafanirwa nembiri. You are the Alpha Rumbidzwai and the simudzirwa Omega. imangwanani You ano. are Alpha Kenyu and the zita Omega. rikudzwe. Ini Risimudzirwe nokuti muri Mwari. Tinokuvongai shumba huru yerudzi rwaJudha. Tinokutendai wamasimba ose. Zvatauya kudai Baba. Zvatauya Jesu. Tauya pamberi penyu. Tiwanireiwo nyasha. Tigonerei nokuti muri Mwari. Muzita raJesu. Mazvita Baba. Alpha, Alpha na Omega. Alpha, Alpha na Omega. Alpha, Alpha na Hallelujah, Jesu ndiye Alpha na Alpha na Omega. Alpha na Omega.
kusina. Hallelujah, Jesu ndiye Alpha na Omega. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Alpha na Omega. Tinokuza zita renyu nokuti hakuna rimwe zita kunze kwezita renyu. Renyu zita ngaribowe, renyu zita ngarisimudzire. Iyemi muvapi nomukwaniso wokutenda kwako. Moyo wangu nokutenda, moyo wangu nokurumbidza. Mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Mweya Mutsvene, mangwanani ano Jesu, mangwanani ano Changamire. Tiwanirewo nyasha, kuda kwenyu kuitwe. Tiriteka tishikoni, asisanganai nesu Baba. Iyemi Alpha na Omega, iyemi wokutanga, iyemi wokukumisira. Tinokuza zita renyu Jesu, makatendeka. Ubizwai Mweya Mutsvene, namatwai Jesu. Tinokutendai Baba, tinokurumbidzai Mweya Mutsvene. Mazvita mangwanani ano, mazvita muridzi woupenyu, mazvita Baba vedu. Ongwai, ongwai, ongwai Jesu, ongwai, ongwai, ongwai Mweya Mutsvene, ongwai, ongwai, ongwai Changamire, ongwai Mweya Mutsvene, ongwai Jesu, mazvita Mweya Mutsvene. Tinodana kwamuri Baba vedu, iyemi Jehovha zvoshamisa. Moriwe tiitirewo nyasha, zvotauya kudai Jesu, sanganai nesu, zvotauya kudai. Taurai muupenyu hwedu, renyu zita rikudze, ribatwe noutsvene. Mazvita Mweya Mutsvene, tinokutendai, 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 tinokutendai. Mazvita Jesu, mazvita Ishe wangu, akatendeka Jesu. Biri pachigaro chenyu, muzita raJesu. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Toda kungoti tisvike patinoimbirwa zvakare tiri mumweya umwe chetewo zvakare tingosvika titi Mwari tauya kuzokusumai nyaya dzedu kana kuri kwedu kuchimanyika kusuma zvinoreva kuti tiri kukuudzai kuti mutiitire isusu hatisingagoni. Haleluya. Kana kuri kwedu kuchimanyika zvikanzi takusumai tiri kureva kuti takupai simba rekuita take over kuti mutangire patagumira. Haleluya. Tangosvika patinoti Mweya Mutsvene tauya kuzokusumai nyaya dzedu zviratidzei
kuisa Mwari kuupenyu hwedu. Torai mukana wenyu saMwari. Regai kuramba makanyarara kumasituations edu. Taurai izwi rine simba, zvine nharo zvinzwe kutaura kwenyu. Isu takataura zvikarega kuteerera. Mangwanani ano tinoda nyasha kuti zvinzwe kutaura kwaMwari. Ngatisvike patinoimbirwa tinamate titi Mweya Mutsvene waShe tauya kuzokusumai nyaya dzedu. Zviratidzei saMwari. Batai ruoko rwedu tifambe nemi. Batai ndangariro dzedu tinzwe kutaura kwenyu. Tipei simba rinoti zvitakwatisingazviki tega. Rabasataya mandaria rabasaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Yesu tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Yesu tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Yesu tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Tauya kuzokusumai nyaya. Nasi tauya kuzokusumai nyaya. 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 Takambozuma shamari, hapana chakabuda. Takambozuma ukama, hapana chakabuda. Kudzidza takambosuma, hapana chakabuda. Tauya kuzokusumai nyaya. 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 Munoramba Jesu, munoramba murima. Munoramba murima. Jesu, munoramba murima. Jesu, munoramba murima. Jesu, munoramba murima. Tashiona munoramba murima. Jesu, munoramba murima. Munoramba murima. Jesu, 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 munoramba murima. Munoramba murima. Munoramba murima.
muri Mwari. Ritata yamanda rabasanda. Ritete yamanda rakauta. Ritata yabasanda. Dedededede rabasata rakata yamanda. Ritata yabasata kayamanda. Ritete sataka yamanda. Ritata yamanda rakauta. Ritete yamanda rakata yamanda. Munoramba muri Mwari, munoramba muri Mwari. Ritaka yamanda rabasata. Ritete yakata rabasierere rabasa. Sotaibo kusota kwenye panchimbo ino. Basa renyu panchimbo ino. Ritata yakata yabasana. Ritete yamanda. Muri Mwari. Thank you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Regai ndikumbire praise and worship. Wane pawanga wana pekugara. Hallelujah. Hallelujah. Muchandiregerera zvazvakunyanya kunakidza. Zvinonzi mumwe wavadzidzi akati kuna Jesu pazuva retransfiguration, zvadii tangowaka mabhuthi tabva tagarira pano. Saka ndambofunga kuti zvadii kuti tangowaka mabhuthi tangogarira praise and worship. Ndikazoti chirega ndipewo wamwe mukana. Hallelujah. Praise and worship inzwai kuitirwa zvakanaka. Thank you so much. Ndanga ndakuvarairwa nekagitari ndandakamira paspeaker apo kakachiti ti. Saka vatungamiri ndokumbira kuti after 3 weeks mongonditendera kungomira hangu ipapo ndisingachei. Hallelujah. Ndaitirwa zvakanaka. Hallelujah. Mangwanani ano toda kusvika panguva yokufarira musharukwa. Hallelujah. Musharukwa wakare kare ane nhoroondo yokuti wakamuona waiti kana woenda waisira vamwe nhaka. Hallelujah. Ukaverenga pana 1 Kings chapter 2 kubva pavhesi 1 kusvika pa6 zvinonzi nebhaibheri, Dhavhidhi akati akuenda kunzira yavamwe wose yokufa, anoti kumwana wake Soromoni, ndakukusiyira chinhu ichi, rega kubva pana Mwari uyu uite zvaakataura kuti ushe hwaDhavhidhi urege kuzoparara. Haleluya. Toda kungosvika patinogamuchira Mwari wokuti wakatanga wakaona kuti zvakanaka wamusire kune magenerations anotevera. Wanomuti zvomushamisa. Haleluya. Gota musharukwa wakare kare. Wamwe wanomuti Adonai Master. Haleluya. Wamwe womuti Ishe wamadzishe, changamire wamachangamire wose, iye wakanga aripo. Muimbi wekwedu ati ndiye Alpha na Omega. Haleluya. Panguva iyoyo alphabet yaitangira pana Alpha ichiperera pana Omega. Zvoreva kuti ndiye aive pekutanga nepekupedzisira. Haleluya. Ndiye kutanga nekuguma kweupenyu hwedu. Haleluya. Pakutanga naye, pakuguma naye. Haleluya. Farira Jesu akanaka mangwanani ano. Jesu unenyasha mangwanani ano. Hallelujah. Kudya uchigona kuwana simba inyasha dzake. Kugeza vaselini nepoda zvichibata inyasha dzake. Kuva nevana inyasha dzake. Handiziwe kuti ungamufarira sei, wakafanira kurumbidzwa. Haleluya. Tisati tagara pasi, regai tifarire vanhu vaMwari vari pakati pedu. Haleluya. Regai tifarire mufundisi Jiriji pamwe chete naamai. Muranda wache tinokudai, munotiitira zvakanaka. Takava nenguva yokutsanya tikaitirwa zvakanaka. Haleluya. Tingawana hedu patingagara. Haleluya. Chimbokwazisa wari pasaidi newe umuti ndiyo inguva yekukwazisana. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Regai tikwazise vatungamiri vose, main church board yose inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Zvekare tikwazise utungamiri hwana baba, men's fellowship inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Utungamiri hwana mai, ladies fellowship inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Regai tisvikezve patinokwazisa Sunday school yedu. Sunday school, are you there?
Thank you so much. You can go to your classes. Regai tisvike patinokwazisa vana baba vari pakati pedu. Vana baba vose inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Zvakare tisvike patinokwazisa vana mai kana kuti madzimai ari pakati pedu. Zvakanzi nevamwe ndivo waridzi vedu. Haleluya. Vanoita kuti zvifambe kunana baba nekuvana muzita raJesu. Inzwai kugamuchirwa. Haleluya. Regai zvakare tigamuchire mayuth ari pakati pedu, vakomana nevasikana. Inzwai kugamuchirwa. Tinokumbirawo muchato muzita raJesu. Amen. Tinoda makeke. Haleluya. Zvakare tine matinzi ari pakati pedu. Matinzi, inzwai kugamuchirwa. Kereke yaJesu inokudai. Zvakare muri simba redu. Haleluya. Zvakare tine hama dziri kubata nesu online. Inzwai kugamuchirwa mose muzita raJesu. Haleluya. Kana paina asina kugamuchirwa, inzwa kugamuchirwa muzita raJesu. Haleluya. Vamwe vanoti all protocols observed. Munhu wese taedza kuti timugamuchire. Haleluya. Zvanzi ukagamuchirwa, unonzwa zvinotaurwa pawagamuchirwa. Haleluya. Zvekare tine dzimwe hama here dziri pakati pedu dzatangawo kupinda nesu nhasi. Do you have any visitors who have visited us for the first time? Can you kindly show up by raising your hand so that we can also welcome you the Rudaport way? Hallelujah. Varipo vakadaro ndokumbirawo muuye kumberi kuno tikugamuchirei nenzira yatinogamuchirana kuno. Hallelujah. Vaenzi vedu vari pano vauya, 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 oh. Oh, vaenzi vedu vari pano vauya, vauya, vauya. oh, kusosandira pamwe chete. Oh, vaenzi vedu vari pano Hallelujah. Do we all understand Shona? Is anyone who doesn't understand Shona? Hallelujah. Vose vanonzwa chishona. Hallelujah. Nhasi ndiri kuda kuzototaura chiXhosa pana. Saka zvaita zvakanaka. Chirungu chacho futi chinotinetsa, but taizobatanidza dai zvisina kudaro. Regai tikugamuchirei mose. Ndichakumbira kuti muzviintroduce nenzira iyi. Ini ndakamira pano ndinonzi Baba Jiriji. Ndinogara muno muRoadport. Ndine mudzimai nevana vatatu. Zvekare ndinopindira pano pasi pamufundisi naamai mufundisi Jiriji. Haleluya. Ndichakumbira kuti muzviintroduce nenzira iyoyo. Zvekare kana paine vakukokai motiudzawo kuti makokwa nani. Kana makaonawo pama-online edu motiudzawo pama social media platforms edu motiudzawo kuti makatiwana papi. Zvinoitira kuti zvitiitire zvakanaka kumedia team yedu muzita raJesu. Amen. Haleluya. Ini ndinoitwawo Maichiola. Ndinogara kuwestern area. Ndakakokwa namai Chimbi. Ndauya pano kuti tigozoshanda pamwe chete. Hallelujah. Ini ndinoitwa ndinoitwa Mai Misi, ndinogara muno muRoadport. Ndakakokwa nababa Pastor Chirichi, ndokandikoka. Ndauya kuzobata nemi. Hallelujah. Ndinofunga vanhu vari kukashamara kuti waindasumuka semuenzi. Handisi muenzi. Vazhinji munondiziva. Asi somunhu akamboita nguva ndisingauyi panapa. Ndaiva ndamboenda kumusha mai vangu vachirwara vakazoshaika pana June apa. Saka ndinoti hama dzangu ndadzoka kumba. Hallelujah. Mapepa makabatayo. Rimwe fomu rinokumbirawo information yenyu. Zita nezvimwe zvakadaro kuti tigopota tichicommunicata nemi neutungamiri hwepano ugopota uchitaura nemi uchikubvunzaiwo kuti muri sei. Zvekare iyo pamphlet yamakabatayo
inotaura nezvechechi yedu ino, kwatinoenda nekwatiri kubva. Haleluya. Regai tikumbire kereke ichiombera madzimai maona mamwe madzimai ayo, wagamuchirei muzita raJesu. Haleluya. Tinogamuchirai, mungawana henyu pamungagare. Sunungukai, inzwai kugamuchirwa. Haleluya. Hamuna kurasika, ndipo chaipo chaipo pamauya, mungawana henyu zvigaro zvenyu. Haleluya. Ngatiwaomberereiwo maoko. Haleluya. Nhasi tine item imwe chete. Item yedu iri kubva ku English Service Praise Team. Haleluya. Ngativaombererei vachiuya. Hallelujah. As this English Service Praise Team, we wanted to just come here and sing you guys a song. Hallelujah. Salvation and glory, honor
Hallelujah. Ngatiomberewo maoko. Hallelujah. Ndakandichizwa kunge one of the American choirs. Hapana zvinzwawo. Chirungu chacho chachichibuda zvakanaka. Hai generation yechirungu. Wakapa zita wakawagona wakati English Saves Praise Team. Ndaitirwa zvakanaka. Hallelujah. Nguva ino regai tiisire kuzviziviso. Chakumbira church secretary vauye vagotipa zviziviso muzita raJesu. Hallelujah. Hallelujah. Regai titende baba jiriji vari kutityaira zvakanaka muzita raJesu. Ameni. Aiwa ngatingoombererayo maoko. Ameni. Aiwa tinotenda Mwari. Amen. Regai ndipo ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama nedare rose. Regai tipanane zviziviso zvesvondo rino iri. Zviziviso zvedu zvakamira zvakadai izvi. Zvekutanga zviri kubva kumadzimai. Madzimai muri kuziviswa kuti hakuna fasting this Thursday. Amen. Ndakamirira kuti vanhu vamboresponda ndatazvinzwa. Amen. Chechipiri chiri kuti kuchange kuine ladies high tea ipo pano pakereke musi wa 20 September kubva na 1 p.m. kusvika na 4 p.m. Mapiwa dress code yenyu. Dress code yacho yakamira yakadai izvi. Hanzi munopfeka floral dresses and a fascinator. Registration fee to cater for our eats is just 70 rand. Amen and amen. Kuna ana baba wakaita seni. Ndatogoogle kuti chinonzi fascinator chi. I know what it means to be fascinated. But fascinate and andisingazive. Hallelujah. Kurava kuti handicha tsananguri kuti chi. But ngatitsvagei kuti chinonzi fascinator chi. Amen. Chechitatu chiri kubva kumadzimai chiri kuti icho kunenge kuine ladies and girls camp musi wa 3 to 5 October. Iro gore rino iri uye camp iyi ichange iriko kumaHallis Retreat Resort. Camp fee yacho is 700 rands chete. Kindly register and pay my deposit. Munogona kuswipa, munogona kuita ma EFT, munogona kuisa mchurch ma EFT kana ma ATM deposits mu church account. Zvamunofanira kuzongoita ndezvekushare proof of payment kuna maichimbi. Hallelujah. Chirega tipanane zviziviso zvinoenderana nekereke inoi. Kereke tiri kuziviswa zvakare kuti svondo rino iri or Monday iri kuteera mangwana. Hatisi kutsanya. Tiri kungonamata nemhuri dzedu. Tiri kudzimba. Hallelujah. Amen and amen. Regai ndingodedza vari kutiitira chiziviso chemutambo unenge uriko musi wa 12 September iro gore rino iri. Vauye vazotidzidzisa kuti zvinenge zvakaita sei. Pandakatarisa posta iri ndakaona paine vanhu vakati one day vanenge varipo zvichingotiitira zvakanaka. Uyai henyu crew muite zvinhu zvenyu kana muripo. Hallelujah. Varkufara chete, hallelujah. Aiwa, we are happy. First of all, we'd like to say thank you so much. We are happy with our numbers. Muswa 6 inenge itori this Friday atiri kutopinda naye. Varikufarira concert chete, hallelujah. We are happy with the numbers. We are happy for the first 5 minutes and ndapinda muchechi ndatotengesa more than 5 naye saka zviri kuita. So thank you so much for supporting this church activity. I think baba wakataura kuti no, we are just utilizing
the church naye. Saka we thank you so much. Kana wanga usati watenga ticket naye tionewo after service urupatire takagara patine matickets atinenge tinawo, but overall we are happy with the numbers, and we are hopeful also for this week. We are wrapping up naye. Thank you. Hallelujah. Warimnana, hallelujah. Wakagadzirira 12 September, hallelujah. Ngatuye, let's come all with our numbers. Nanzwa zvanzi English praise team ichaita opening act wakufara moko mudenga yaka. Hallelujah. Ngatuye takagadzirira. Let's come with our dancing shoes. Let's come with the energy. Pane pakaipa panapa. Mazvionera mega kakuti opening act yacho inenge yakaita sei. But nozopinda Amen. Let's all come. Let's. Ngatuye kuzotambira minana yedu. So 12 September. Hallelujah. Amen. Thank you so much. Makundo nake kupedzera panapa. Maita new amatemba na sister Magwenzi. Thank you so much. Regaiti ndingodedza zvakare mai mukomba choto vangoita presentation yavo iri maringe ne-social welfare. Hallelujah. Vaombererewo maoko. Amen. Amen. Hanzi kugona ndekwaJesu. Nerumbidzo ndedzamwari. We officially launched our soup kitchen yesterday, and I'm glad to announce to the church that it was a great success. Toda kungotenda on behalf of the church board. Toda kungotenda nekubatirana kwatiri kuita pachirongwa ichi. I think muri kungozvionerana mama vanga vangori busy vachingobika. Hanzi chikafu chedu, it's a 5-star rating. Vaingo appreciate vanhu. Ngatingopa Mwari timbovaombera Mwari nekugona neurongwa uyu wakatinakira. I think muri kungozvionera menu yacho wakaitesta vakangoti wow, this is just beautiful. Asi pane chimwe chinhu chandakadzidza. Wow. Hanzi we become when I save you. When you save me, you become who you are called to be. When I save you, I discover who I am meant to be. Saka yesterday was really, it was a learning curve. It was a learning yekuti unobata nekudzidza tukunhu tumwe chete 1 and 2. I just want to say 3 encounters dzandakangoita dzakangondiitira zvakanaka. Hallelujah. Vachinge vauya vakomana, ndinoda kutenda baba Makanda, ndinoda kutenda baba Mutasa nekushambadza kwese kwavakaita kuti vanhu vagouya. Pane vakomana vakauya, but ndakabatikana ne-one of them. Achinge vagara panze apo pane manhingini, pane matables edu apo. Ndobvati matipinzirei mukati. Madini kutipira tiri kunze kwegedhi. Nekuti zvamatipinza mukati zviri mandiri zvakatibata mune mota dzakanaka umo, ndinogona kukanganisika. Dai matipira tiri kunze. Munoziva ndakaona wow. Ndakabatikana kuti tava invite chikafu, but ndakaona a prayer point kuti kereke tine basa. Ndakaona iri prayer point kuti hanzi dai matipira kunze nekuti zvakandibata ndiri kuona zvakanaka munomu. Ndinogona kukanganisika ndozoguma ndatora zvandisingafanire kunge ndatora. Ndakaona iri prayer point kuti zvaari kutopupura afara aitirwa zvakanaka asi akupupura nemuromo wake. Ndakaona kuti it's a prayer as we are serving in this capacity. Zviri kutotiti now we go the extra step and we pray and we intercede. Kuti Mwari vanhu venyu, let them encounter them. I saw that plate of food as ministering the love of God. Tine mumwe watakasanga nawo nekuti ranga riri zuva rekutanga takazopeka chikafu kuti tiende muRudaport. Vadikani tinofanira kuenda kuno vamwe vedu. Tinoona upenyu huri kuraramwa. Tigoita get into reality with the realities of life.
takati tichipfuura tine makonteina edu. Pane vamwe baba vakambotipfuura vaona kuti tine makonteina, ndobva vadzoka ndobva wakumbirawo chikafu. Pane pakanga pane kasitubu murodhi, vakazoenda unomira vatovhura konteina yavo vakutotanga kudya. But as I looked at that man, very mature man, old man, ndakangoona rudo rwaMwari. He's appreciating the food. I just saw the love of God, the ministering of the Holy Spirit. Kuti Mwari vari kuratidza rudo rwavo kuvanhu vake. Tine mumwe watakapa vanogara pane kasheki kari kumashure. Akati, zvamandipa, ndine mumwe wangu anorwara asi panapa. Ndingatorawo here ndimuchengetere ndozomupa panouya. Kuti iye aona chake chekudya, but ari kufunga kuti ndine mumwe asiri panapa ari kuda chikafu, ndiri kukumbirirawo. Munoziva panonzi ubuntu, panonzi tiri hunhu, who we are as people, kuti our interconnectedness. What I just saw was the love of God. Ndakabva panapa, I was just overwhelmed. Kuti this project, let us not underestimate it. Let us not underestimate the power to transform of this project. Inini pandaiona vanhu vese that way being given food, I just saw the love of God. Kuti Mwari sees us in our individuality. Kuti paanotitarisa, hatiwani kunyangwe takaungana as a crowd like this. He sees us individually. Saka inini zvakandikoshera, ndoda kungotenda kereke. Nechirongwa ichi ndoda kungotenda leadership yepanapa. Nechirongwa ichi ndichingokurudzira kuti ngatingobatirana. We managed to save 65 savings that we managed to save yesterday. And nekushambidzira kwatakazoita shoko, tiri kuanticipate kuti demand yedu ichaexceed supply. Saka tiri kutokumbira kwamuri kereke kuti ngatibatirane. Chirongwa ichi patiri kuti vanhu, patiri kuti evangelism, just kungoona chikafu chiri kutongopuwa, uri kuona kuti chiri kungoto minister the love of God. And isusu in the process we are being transformed. Tiri kutoshandurwa, and uri kuona kuti ndatoneni kamwe kakunzwisisa kandanga ndisina nezuro. Kekuti uri kungoona rudo rwaMwari kuti haritarise kuti uri ani, uri papi. Saka ndoda kungotenda Mwari nechirongwa ichi. We need your support. Support us. Continue to support us. We might have an overflow of people who are going to come. Saka tingazodzosere vanhu ivava vane nzara tati our hands are open. Saka tiri kukumbira kune vose vanokwanisa, please partner with us financially. Ma-volunteers mukana uchipo. Vamwe vanogona kuti tinirana baba, hatikwane. Ndoda kutenda baba mudzingwa. Vakakwanawo. And patakaendawo mutauni takanzwawo kuitirwa zvakanaka kuti tine munhu murume watiri kufambawo naye. Pamwe pacho unenge uchitya kupinda mutauni kuti tinofamba sei. But takanzwawo kuitirwa zvakanaka. Saka ndoda kungotenda everyone who is stretching their hand to make this project a success. Mwari wemasimba ose ngavangoramba vachingotigonesa. Mwari wemasimba ose vangoramba vachingotiwandudza nemhuri dzedu. Thank you so much baba, ndatora nguva yenyu yakawandisa, forgive me. Hallelujah. Aiwa tinotenda Mwari. Zvakatonakisisa izvozvo tinotenda, because kereke inofanirwa kushumira ku community. We thank God for that. Thank you so much mama, and nekurudziro yenyu kuti tibatirane pamwe chete nevari kuita zveSoup Kitchen. Hallelujah. Baba Jiriti, ndiani ari kuuya kuvarume? Vari kuuya? Alright, ndidedze vana baba vari kuda kutaura nezvekempi yavo. Hallelujah. Hallelujah, church. Takamirira kuti amboti tiri tiri tiri. Aiwa, tinozitenda. Ndio zvinenge zvichiitika kumaHalis retreat musi wa 26
6 kusvika 28. Saka panapa tamirira kuti tikurudzirane vana baba vose navakomana vose. Ndingati shoko iri ranga richimbofambiswa kubva masvondo apfuura ayo, asi zvino kwatosvika uku ndo kumagumo ema-announcements edu, chasara kuti tichiita zvatanga tichitaura. Saka ndoda kuti vana mai mubatiranewo nesu vana baba, mutipewo mari yokuinda kukempi. I700 chete. Vana baba ndo vanoshanda nguva zhinji, vana mai ndo vanospenda. Saka timboti spoila evo tinde kukempi please. Ndo chikumbiro chedu. Saka ndoda kuti ndamira pano na baba Tolani, mukuru we youth, but kuma youth tenge tichinda na vakomana. Saka vakomana vose muriko here uku? Aona variko, tinenge tiri tose. Kembi yedu this time yakatisiya nekutanga yemuna February, nokuti tiri kufamba nana baba na vakomana voku Bosbeck tinenge tinawo ikoko. Saka ngatiindei tindosangana na vamwe vana baba vanobva kune chimwe chiunga, imwe assembly, tichidzidzawo kwavari ivo vachidzidzawo kwatiri, su tichidzidzisanawo pachedu. Mufundisi tinokutendai nokutirongera mutambo uyu. Ndakabata shoko rakataurwa nomunhu anga achita intercession musi weFriday. Zvanzi manya pakuguma panoda speed yakati wandei. Handingatevedzera mashoko acho chaiwo but ndo idea yanga iripo kuti vanoita masports vanoziva kuti kana uchimhanya last few meters zepa winning point ndo dzakakosha izvozvo, kuti ukangofema chete ngoni patopinda vatatu. Saka panoda simba rakati wandei pakupedzisira, ndo mutambo wedu wekupedzisira wegore. Saka vana baba ndinokukurudzirai, last camp we were close to 100 vana baba. Saka this time ndotarisira kuti tasangana na vakomana chero madzimai togona kuvabhita. Handizivi baba Tolani. Tichipedza service vana baba tokumbira kuti tiinde kuseri kuti tindoita registration edu, tichipedzisa kuronga kuti tofamba sei kembi yedu. Ndatenda baba Tolani. Thank you so much. Mayuchi woye. Mayuthi woye. Muri kutaura senge vanhu vasinoda kuenda kukempu. Tapiwa mukana zvakare semayuthi yokuti tinotsvaga nyasha kugomo, tinodzika neminana, tinotsvaga mabasa, michato. Ndio mukana wacho, don't miss out. I know zvangu kuti kune vanonyara kukanda shoko. Uyai kuyuthi mongodzidzawo kune vakuru kuti zvinofambiswa sei. And also kune vane vanhu vavo. I'm not a prophet, but I know kuti pane vanhu vane vanhu vavo. Chingoya ikoko kuti mongodzidza kuti zvinhu zvacho zvinofambiswa sei. Haungoendi uchingorembedza maoko. Pane zvimaruwa-ruwawo, zvimachocolate. Zvinoda kuseviswa zvinhu zvacho. Hallelujah. Tatenda. Vakomana tinosanganazve pamwe chete nana baba this time patinopedza service. Ngatingosangana tose panzvimbo imwe tose. Hallelujah. Regai tivaomberere maoko nai. Pane ka statement kana ndatokanganwa kuti kanoexista kekuti kukanda shoko. Hallelujah. Kureva kuti pane vanogona kurasa mashoko.
Right, regai tingoenderera mberi nezviziviso zvedu. Hallelujah. Pano tine midweek service edu atinoita every Thursday na 7 p.m. Please kindly join online. Zvinotiitira zvakanaka nai. Ma English service yedu ine praise team yanga ichimba zvakanakisisa apa. Ne English service yedu ne this Shona Service iyo service yatiri. They run my social media platforms. Ngatiende ipapo tingonoita or something. Let's have some activity ipapo. Do some liking, do some sharing, do some posting, do whatever you can do. Zvichingotitira zvakanaka. Amen. This week, ne Tuesday, mfundisi vanenge vari pano. He will be available at church. Vanenge wadza 9 kusvika na 3 p.m. Vanoda kuvaona makasununguka kuuya kuzovaona. But ngatirambe tichingoyeuchidzana kereke kuti mfundisi wanogona kuonekwa at any other time, but unofana kungoita make an appointment chete. Kune avo vanenge vaine ma constraints at time, uine specific time yauruda kuvaona, please book that particular time. Kana that slot is available. Ovaona unoenda unoita zvinhu zvaunenge uchida kuita. Hallelujah. Chimwe chiziviso chatinacho ndechekuti tinokurudzirwa sevatendi to invite vanhu kuti vauye kukereke. Hallelujah. Ndanzwa kuencouragewa pandanzwa mama wanga wachiti, I think ndimai mise wanga wachiti ndakakokwa namufundisi kuuya kukereke. Hallelujah. Zvinotiitira zvakanaka izvozvo. Let's invite someone, invite a friend, invite a family member. Let's just invite people to church. Hallelujah. Vaenzi vese vauya kuzomira pano nevadzoka. Ngatingosangana apa kanzi pa connecting lounge apo tingosangana kukanguva kadiki-diki. Handina nguva yandinenge ndina yakareba nemi. Just for a short time. Zvinongotiitira zvakanaka. Amen. Tiri kukurudzirwawo zvakare sevanhu kuti tishande nemasero group leaders edu panyaya dzema mission house. Masero group leaders ndichataurawo nemi pakati pevhiki apa zvichingotiitira zvakanaka kuti tingogadzirisa musha wedu zvingotiitira zvakanaka. Amen. Regai tiyeuchidzane hama munashe kuti musi wa 7 December tinenge tiina appreciation yevanhu vaMwari pano. Hallelujah. Kubva svondo rinouya tinenge taakupa announcement in a special way, but ngatiyeuchidzanei kuti tine appreciation musi wa 7 December. Saka maseo group nema departments nesu semhuri or sewe sedunga munhu gadzirira chiitiko ichi zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Chekupedzisira regai tingoyeuchidzana sekereke kuti pano tinokurudzirwa kubvisa zvipo nezvegumi, uyezve takaitirwa rombo rakanaka. Tinobvisa zvipo zvedu nenzira ina dzakataurwa apo. 4 easy ways to give. You can just do an EFT kuchurch account. Unogona kunoisa an ATM, my ATM deposits kuchurch account. Unogona kunoswipa kumashure uko zvogotiitira zvakanaka. Kana kuti unogona kuunza chipo chako patinongodaidzira zvipo pano, Mwari vachingokudzwa. Amen. Regai ndidzosere nguva kuna baba Chiriji vari kutityaira muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Regai tiomberere Prof Nyabadza nezviziviso zvavanga vachitipa. Hallelujah. Pamwe pacho speed haina chekuita nepace, ine chekuita nedirection. Regai titende direction yatapiwa sekereke kuti tiri kufamba sei. Hallelujah. Munoziva hapana kusina favor, munhu ane chake. Regai ndingokurudzirawo vana baba vose kuti ngatiendei kumusangano zvakare. Ukaona chinhu charamba chichitsikirirwa chine zvachinoreva. Nevakomana handei munodzidziswa kuti shoko racho rinokandwa sei. Hallelujah. Tichiri panyaya yekukanda shoko yakare iyoyo, neniwo ndine wandakakandawo shoko. Ndoda kuti ndigamuchire wamai Jiriji pamwe chete nevana. Hallelujah. Inzwai kugamuchirwa muzita raJesu. Hallelujah. Zvinoita kuti zvinakidze. Hallelujah. Vamwe vakakanda akawira pasi, saka achidzi kukanda, it's either unobaya kana unopotsa. Hallelujah. Saka ini rangu rakagamuchirwa, saka ndiri kupupura. Hallelujah.
tiri mumweya iwoyo wekufara. Regai tisimuke netsoka dzedu tigamuchire mufundisi wachiuya kuzotora mukana wawo. Haleluya. Mufundisi, uyai yenyu mutore nguva yenyu muzita raJesu. Haleluya. Haleluya. Tifarire baba jiri jinai. Ngova farira ione zita raJesu. Pamwe chete nemhuri yavo. Mugofarirawo zvakare baba makanda vanga vachicheya ndofunga vabuda panze kune rimwe basa. Akakandirwa shoko ngaavarangaridze kuti makwaziswa. Haleluya. Vangani venyu vakafara pamberi paMwari. Timaoko mudenga yaka kuna Jesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Ndiri kutenda Mwari mangwanani ano zvakare tauya kuzonamata takawanda. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Tirambe tichiverenga shoko raMwari. Tirambe tichinamata. Patiri kugara kumba, I was preaching ku English service nas. Ndataura mazwi ndikati the main character of God is love, giving and forgiveness. Ma scriptures ese kubva kuna Genesis kusvika kuna Revelation ese anotaura nenyaya ye love, giving and forgiveness. Once you master the three words love, giving and forgiveness, pese pane upenyu panorarama mazwi aya: love, give, forgive. Love, give, forgive. Can I repeat again? Love, give, forgive. Mana give, urungoisa for behind. Love, give, forgive. Anyone who loves can give. Anyone who gives loves. Anyone who stays anyway, they forgive. When last did you forgive? When last did you love? When last did you forgive? Just forgive. Just forgive. Love, give, forgive. Love, give, forgive. If you are to stay in any environment that is nice, love, give, forgive. The moment you stop loving, you can't give, you can't forgive. Sometimes people are looking forward to give a car. Someone can be excited with a plate of food. Someone can be excited with just a word of saying, I love you. Just someone who stop and be excited by just saying good morning. Are you okay? And you are transforming love. When you read the word of God, it has power to shape your morals. When you read the word of God, it has power to shape your character. And how do you understand the character of God? You read the word of God. And by doing that, you love. Munozara kuti kunzouko people are so hating. And kunzouko people are so cruel. People are investing money in hating. People are buying data to destroy lives. People are reading the internet to destroy their own. Unoziya pane sermon one that I will never forget. The sermon that I made a mistake as a pastor. Tiri ku Glassfeed. Pakapinda vana 2 vanga vakapfeka ma miniskirt. Because of salvation, it's progressive. It's not one-time thing. You get more saved the more you stay in the kingdom. I preached about them. Yeah, I receive power, you know. That was a mistake. That was a mistake. I wish I could see those girls and say, I am sorry. Inini sa pastor, I am sorry.
I hate you, I made a mistake. They were coming to be loved. They were coming to be accepted. They were coming to church. We were supposed to love them in their nakedness. We were supposed to embrace them where they are. But sometimes, I was overexcited. I made a mistake. I've done something wrong. Pastors even make mistakes. That was wrong of me as a pastor. But information ndatsura church, ndafamba mumweya, apa uri kutswanya munhu auya kuzotsvaga rubatsiro. They were looking for cuddling. Pakauya akashama maasha musiye akadaro, mangwana anoona vamwe, kuswera mangwana anoona vamwe, imwe service anoona vamwe, achachinja, anonzwa vhangeri even akadaro. We need to love unconditional. We need to receive unconditional. Akatenda imwe service yaitiswa narumbi kuma-teens na teenagers leader, and I learned something as a pastor. We don't judge, we listen. Because before you know, you need to listen. You need to know their environment. You need to understand their situation. We have not walked their journey, so we don't understand them. You are not in their situation. That's why you seem to have more information, and that's why you seem to know better. You are not in their situation. Nezuro, I was preaching on lunch hour. I'm preaching 10 minutes on lunch hour to those who are following me on Facebook. So I preached on lunch hour on Thursday. Someone heard the message and they texted me, Pastor, I want you to pray for my child. I don't go to your church. You spoke of a miracle. I want you to pray for my child. Then yesterday, we picked that lady with my wife. We drove to hospital, me and my wife. When we got to the hospital room, security was negotiating that we must not get in. We must ask first. She ran away from us. And me and my wife, we were saying, but she asked us. She's now behaving like she doesn't know us. She ran away from us. She just disappeared when we were asking for permission to get in. Then we were asking ourselves, but we carried her here and she's running away. Then she came back and told security, the doctor said they must come in. I want them to come in. When we went and saw the child, we realized that she was going to check if she's there, if the child is still on the bed. So the condition of the child requires her to step in the hospital, first run and check if there's breath and come back. So there are people who did not greet us, not because of us, their condition, the situation they are in does not allow for decency. Unogona kusvika pane imwe nguva yokuti unopinda muatmosphere yekupenga, vari kukuona havakunzwisise, but chavakagarira nechauri kupfuura nacho chinokumanikidza kuita kunge munhu asina kukwana. We could totally understand her after we prayed for the child. People need to be loved. Out there, what is lacking is love. Out there, what is lacking is forgiveness. Out there, what is lacking is giving. What is it that you are fighting for as a family that you cannot forgive each other? What is it that you are fighting for? Why can't you forgive? I need to tell you this. Human beings, they can make mistakes. They can be overexcited. They can misjudge. They can miscalculate. They can overreact. It's human. People can misjudge and make a mistake out of misjudgment. People can overreact and do things that they are not supposed to do. People can overexcited and do things that they are not supposed to do. People can err and do things that are supposed to do.
but there's no reason not to love. There is no reason not to love. Say to yourself, I'm making a commitment to love. I'm making a commitment to accept. Guys, people are judging people because they don't have information. People are judging people. Unogona kusangana na vamagunda mumo. Vakakudarika ukati ma-elders ekwe-FM ashandike nawo avana mati vandidarika mo vasina kutaurana. But you don't know what is going through. You don't understand what has happened home. You don't understand what is happening. Can I tell you, kunze uko takaremerwa, tiri kudarika nepanorwadza, tiri kudarika nepanorema. Kune munhu akagara munomo kuti paachabuda aakukwazise haasati abhadhara rent, haasati abhadhara school fees, haasi kuziva kuti vana vodyei. Iwe uri kumuona kuti haana hunhu akwazise vanhu, but zviri kuitika mumusoro make zvakawanda, ane pressure. And haangaiti sebenzi kakufamba akanyora chikwangwani kuti handisati ndabhadhara rent, handisati ndabhadhara. People, guys, we don't need to judge. Can I repeat this? We don't need to judge. We need to laugh. Iyo zvezvi unogara nemwe munhu pasaidi. Iyo zvezvi tese tauya kuno hatisi kuziva kuti adya ndiani, asina ndiani. Unosangana nemunhu woti haadi kunamata, onaiti yese yapera asinganamati, pamwe ari kutorwara. How can they come? Vangadaidzira here kuti wedu ndiri kurwara. Is it how it's supposed to be done? Can I repeat this? We need to laugh. Patiri kuuya kuchechi tikauya kuno, izvozvi people are judging people everywhere. People are tearing each other everywhere. People are destroying each other every morning. People are tearing people apart, stretching them, trotting down upon them, crushing them, stepping on them, instead of doing the opposite. What is lacking in the church, it's not tongues. What is lacking in the church, it's not money. What is lacking in the families and the church is not dressing. What is lacking is undiluted love. That willingness to love one another. That willingness to give one another a chance. You know, one thing that I've realized, panokura vana, I've raised, my daughter Shannon there is only 14. But I've raised more than 10 children. Before her, I've raised men, not to church at family level. I've realized that when people are growing up, for them to make it, you need to give them chance after chance. Chance after chance. If they make one mistake, you write them off, you discard them. You are killing potential. You are killing the future. You are killing tomorrow. I've seen in my MC, I was actually laughing at Mama Chiti. Nasma Chimbi was more authoritative. She was more comfortable. She was more relaxed. Ukapa munu mkana wekuita MC. Ano kuna ukangana ukasawa mwanu. Kwete nekuti ahadi. Angova nervous. Asati akambozhidi. Akambozhita. Mukampa first chance, they don't do it well. Second chance, they don't do it well. After all, they master it. They'll go. You can't judge them. First day. You need to give them chance after chance. But how do you give someone a chance? You give them because you love them. Love and have power to oversee certain things. Pane vamwe vanhu vasina kupa madzimai avo chance. Akangodriva mota kawana akakweshera, mudrive munouraya iwe. Give them chance after chance. Give yourself chance after chance. Give yourself an opportunity. Zvakaramba, let's try again. Zvinodini? Zvinoita. People don't give anyone a chance. People are not willing to give anyone a chance. Guys, I've seen children. If you give them a chance, they will make it. If you trust them, you show them love, they will make it. In India, for 4 times. 4 times I gave that child mukana wekunyora for O level, ordinary level. I gave her 4 times.
Ndakampa chance ka4 izvezvizvi atori kupoli akutopedza achatogirajuata otoita a graduate after 4 times. Iwe munhu akatadza ka1, you write them off, you discard them, you say negative about. How many times have God given us a chance? If it was not God's grace, could we have anyone standing before me? And say, I'm giving myself a chance. I'm allowing God to give myself a chance. Even if I did not make it, I'll give myself a chance. And I'll give others a chance. Unopedza nyika. Munhu wese wasangana naye uchingoti akashata, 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 akashata. Give each other a chance. Give each other a chance. Vanyabadza uyai kuno. Nditaure neni. Ndiri kutsvaga munhu anopinda paruta port. Ari kunotsvaga an injured brother, an injured sister. You hold their hand and say, I know it is not well. I know you are not okay. But inini ndiripo. I will stand by you until you are okay. Just one person that you go and salvage. Kune vamwe vanhu vekuti ukamudaro achatozoita zvinhu zvikuru, ari kungoda that motivation, ari kungoda that assurance, ari kungoda that encouragement. My brothers, go to your sisters, akaomerwa oti kunyangwe zvakaoma ini ndiripo. But vanhu vazhinji havadi kunotaura statement yekuti ini ndiripo, because haugoni kunge uripo mari yako isipo. Pauri kuti iwe uripo, mari yako inofanira kunge iripo, nguva yako inofanira kunge iripo. Because achabva ati makati muripo mukoma, vanhu varara nenzara, ndipewo tikofu koma 5 yeupfu, obva wati handina kutaura zveupfu. Ende kune chinhu 1 chekuti munhu wese ukakumbira ukangomutarira problem anobva aita intercessor. So many people pretend to be intercessors and they don't intercede for you. Vana vadzingwa chikoro, I'm praying for you. Haana mati. Kungoti I'm praying for you kutiza nemari. Asi kunamata kwacho futi hadi haana mati. Usa pretend kuita intercessor. Ita zvauri kufanira kudi kuita. Mwari vedu ugare vachikudzwa. The quickest way to run away from a person is I am praying for you. Munobva atosuduruka. Apazi pese pari kudiwa prayer. Pamwe pari kudiwa kuti ubve kumba kwako unotandara nemunhu iyeye asava lonely. Pamwe pari kuda kuti upinde muchikwama ubuditse mari. Pamwe pacho pari kuda kuti uwe honest. Usataure zvakaipa pamusoro pemunhu iyeye asipo. Don't be a fake person. When the person is there, you say nice. When they are not there, unotaura mushonga. Wapedza obva kuti Mwari muri zuva redu rinopenya uchinyepa. Vana vaMwari, be an honest person. Zvaunotaura munhu asipo zvitaure futi aripo. Kana ukadaro waMukristu. Kune vamwe vanhu vakauraya vanhu muchechi, wakaudzwa nyaya dzemunhu, instead yekuti umunyaradze ukafamba nadzo. Don't destroy anyone. I'm telling you, don't destroy anyone. Don't repeat someone's story. You have your own story. Don't repeat anyone's story. You have your own story. Pauri kutaura yeumwe yako ikataurwa unofara. Usaite sekuti hauna nyaya. Usaite sekuti hauna chi. Munhu wese ari munhu ane nyaya dzake. Ndoda kumbodzokera kumamarriage. Wakomana tese takaroorana tiri mudzimba, tine nyaya dzedu. Tese tine nyaya dzedu. Tese. Ava vakamboendawo kumba kwedu vakanorafurwa, ini ndakamboendawo kwavo ndikanorafurwa, tichingoitana sorry tichiri. Because haakondrori vanhu vekumba kwavo. Ina handikondrori wekumba kwedu. Manzwa zvandikuita. Yes. Hausati wambotaura chinhu chekumba kwenyu mukadzi wongokutarisa pane vanhu. Kuima muchaitaurire iyi yamazodzokorora iyi. Yanga ichazoda here kutaurwa pane vanhu.
I remember ndakutogara hangu pasi. I remember rimwe gore tichipinda kumaninga, I'm not sure kuti vaJiriji Junior vachiri kuziva here. Vamwe baba imwe mhuri yakatanga kurwa pamigamu tichingobuda pachechi, baba wacho vaitwa mudhikoni, mai vacho vatori mudhikonesi, kutorovana zvibhakera tichingobuda muchechi kungoti tangosvika pamugamu. Ndiri kutaura vanhu vanonamata vaitonamatirawo vamwe. Vachingobuda baba vakasimudza ruoko, kwaiendwa kumusangano uyu wekumasvingo kurufaro, vavapleja mari yese iri kumba vachitenda. Kutenda kwavo hakuna kunofambirana nekwamai. Mai vakuti iwewe tatengesa mombe kuti tibhadhare mari yechikoro, iwo vaakupleja mari yekuchikoro. Baba vakati siyana neni, nhasi ndotokuruma kavarakara vatobara vanhu vaakupatsanura. Mai ava bva varohwa vadzokera namufundisi. Mufundisi, mari yamatopiwa ndairohwerwa, ndaakuida. Mari yapledgwa nababa ikatouya pano, inini mufundisi ati apatonamatwi, mari yaiuyi kuchechi, tatengesa mombe ndeschool fees. Ndiri kuti kudii kwauri? Hazvina basa kuti munonamata sei mune nyaya dzenyu. Vana masinire vane dzavo, vana tolana vane dzavo, vana magunda vane dzavo, vana nyamunga vane dzavo, vana mukomba choto vane dzavo, vana mugando vane dzavo, vana nyabadza vane dzavo, mufundisi mupunga vane dzavo. Saka usatauridze vamwe, kumbira Mwari agadzirise dzako. I am telling you the truth. Hakuna marriage isina nyaya dzayo. Umwe akasvina Colgate nepakati, umwe aisada kuti isvinwe. Vasina nyaya dzavo itai amen. Rumbiwo ane dzake, akatomira ipapa ane dzake. Dzari toti Mwari musaise pamadzira. Vanhu venyu vadi vanamata. Hakuna perfection haizi kuvanhu, yakachengetwa naMwari, ndo vega vasina gwapa. Kune vanhu hobo, unoziva kuti unogona kuuraya kubira. I'm repeating this. Love, give, forgive. Can I repeat again? Love, give, forgive. Chimbondiomberera maoko. Nhasi takaropafadzwa zvakanyanyisa uye tamira kwenguva yakareba. Regai ndikumbire mufundisi mupunga naMwari wavo vauye kuzotishumira. Tivakumbire vauye kuzotishumira. Haazi munhu munyowani, munhu watakajaira, munhu watinoziva, munhu watinonzwisisa. Manje apo vangani venyu vacharangarira revival yatakabva. Ngatifarei munhu waMwari naMwari wavo. Muzita raJesu. Hallelujah. Baba sunungukai, takumirirai tinzwe kutaura kwaMwari kubudikidza nemi. Regai tipfurire pamberi nekuisa maoko pamwe chete tichifarira Pastor Jiriji wadai kundipawo mukana muzita raJesu. Hallelujah. Ndira kuti udze munhu ari pedyo newe kuti waita zvakanaka wauya kuimba yaMwari. Waita zvakanaka wauya kuimba yaJehovha. Tinotenda Mwari wenyasha zhinji panguva ino tingatora zvigaro zvedu muuwepo hwaMwari, Mwari kumusoro kudenga vachikudzwa. Ndinotenda nedzidziso yatapiwa namufundisi muzita raJesu. Amen. Pane zvinhu zvinoumba vanhu zvichigadzira society. Zvekuti tikatadza kuzviita, usaltiness hwedu sechechi unogona kushaya basa. Pavanga vachitaura, munoziva vashumiri kazhinji kacho tine muedzo yokuti munhu kana achitaura Mwari vanobva vatanga kuzarura vachibata dzimwe nyaya. Ndanichikofunga pavanga vachiti you need someone or else you need to be there for someone. Ndandichifunga kamwana kangu kandinako kafirstborn ndakatengera bhasikoro. Pamba pese hapana munhu aigona kudzidzisa mwana yebhasikoro kunze kwangu. Ndokubva achingomuka makuseni vhena wakarara dhedhi, uyai mundidzise bhasikoro. Ukasaenda waizobatikana uchidongorora nepawindo uchingoona achipusha pasaidhi naro, dziri shungu dzekuti dai ndafamba nebhasikoro rangu.
So ndakazobuda one of the days ndokubva ndatanga kumubatira kucarrier ndichiti hande achitanga kupedhera achienda. Later on semunhu anogona kuchovha bhasikoro ndokubva ndazoona kuti ndikaramba ndakamubatira haagoni kuzomaster bhasikoro iri. Regai ndipote ndichisiya. Saka at first ndakasiya achitochovha achienda. Paakarealiza kuti ndasiyiwa akabva atanga kuda kudonha ndokubva amisa bhasikoro. Ndokubva ndaziva kuti no, mwana uyu chiri kuti adonhe pabhasikoro hachisi chekuti haasi kugona kudhiraivha, but inawe kuti aakufila kuti ndasara ndega. So ndakagona kufunga kuti regai ndimubatire anyatsoziva ndakabatirwa bhasikoro. Ndokubva ndati handi. Tafamba ndokubva ndasiya bhasikoro ndobva ndatanga kumhanya ndiri kumashure ndichimukurudzira ndichiti chovha ndakakubatira izvo ndasiya kudhara. Musira Jesu, haleluya. Iye akatorowa rwendo murodhi achitofamba achifunga ndakaita sei? Ndakabatirwa. Ndichikokurudzira chovha zviri kuita ndakabata ndisati ndasiya. Ndichiziva zvangu kuti shasha yakutodii? Yakutorowa bhasikoro iyi. Pandakazongomuti afamba ndokubva ndamira akati dedhi makabata, ndikati aiwa ndatokusiya hwakuenda wega ndokubva apinda musango. Ndokubva ndaona kuti muupenyu you need someone. Zvanga zvichaurwa namufundisi. Thank you so much. Even ukasabatsira financially but be there nevoice chairo kungoudza munhu kuti don't worry, I am with you. Muzita raJesu, hallelujah. Uchaona kuti potential yemunhu akashaya manzwi iwayo inofa, but akawana manzwi anogona kuenda mberi. Even yosina kusvika kuuniversity ukaona kuti pane mwana pamba ane potential yekuenda kuuniversity, anongoda voice rako chete. Iwe uri dofo, muudze wedhire kuti zvinogoneka naJehovha. Musira Jesu, haleluya. Mukati mezuva ranhasi regai ndisvike pandinoremekedza utungamiriri hwose uri mukati meimba ino. I'm not going to preach for a long time. Ndiri kutenda kuti mumanzwi mashoma ndichataura pane vacharangarirwa naShe. Let me first acknowledge the presence of our pastor, the prophet of the house, Reverend Jiriji. Let us all put our hands together as we celebrate the gift of the Lord among us. Muzita raJesu, hallelujah. All leaders in the house, let me say, all protocol observed. Without further much ado, let me invite you to the book of Dr. Luke chapter 7, verse 11. The book of Luke chapter 7 verse 11. Pamuri kuverenga ipapo, I'm going to guide you. Ndichasvika panichazokuudzai kuti mirai. Luke chapter 7 verses 11. Tichaverenga. Pasina kupera nguva refu, Jesu akaenda kuguta rainzi Naini, uye vadzidzi vake nevanhu vazhinji kwazvo vakaendawo naye. Kuzoti ava kuswedera pamusuo reguta, munhu akafa akanga akatakurwa achiburutswa kunze, aingova mwanakomana mumwe chete waamai vake, uye vakanga vari shirikadzi, uye vanhu vazhinji kwazvo vaibva muguta vaive navo. Ishe akati achimuona, mwoyo wake wakamunzwira tsitsi, akati kwavari, musachema. Ipapo akaswederako akabata hawanyanza, uye vaya vakanga vakamutakura vakamira. Iye akati, jaya ndinoti kwauri muka. Munhu uyu akanga afa, akamuka akagara akatanga kutaura, uye Jesu akamupa kuna amai vake. Thank you so much. Soon afterwards, Jesus went to a town called Nain. His disciples and a large crowd went along with him. As he approached the town gates, a dead person was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow, and a large crowd from the town was with her. When the Lord saw her, his heart went out to her, and he said, "Don't cry." Then he went up and touched the bier they were carrying him on, and the bearers stood still, and he said, "Young man, I say to you, get up." The dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother. Thank you so much. Let us clap your hands for our readers. Maroko musoro kudenga vachikudzwa.
regai ndigamuchire interpreter wangu ari kumberi kuno tichibatsirana kushumira evhangeri muzita raJesu. Amen. Panguva ino This time, toda kuti ndisvike pandinoparidza I want to preach pamusoro about pevhangeri randa pamusoro shoko ekuti the gospel that I give in the title, usacheme. Don't Cry. Yandatora pavhesi ya13 I took from verse 18 inoti iyo, that says, and when the Lord saw her, he had compassion on her and said unto her, weep not. Muzita raJesu. Amen. Now, pataverengesa, when we read, regai ndipe background let me give the background yekwakabviwa of where it came from, kuti tizoziva so that we know kuti Jesu that Jesus, vanoita munana. he does miracles. Jesu Jesus, kune kwavanga vari he was somewhere vachibata basa, doing the work, vachiparidza evhangeri, preaching the gospel, vachiita minana, doing miracles, vachimutsa vanorwara, raising the dead, achisvinudza mapofu. making the blind see. But munana But the miracle wanga uchangobva kuitika, that had happened immediately wanga waitika it happened pamusoro on pemurume of the man ainzi a-centurion. who was called a centurion. Murume anonzi mucenurion uyu, This man called a centurion. bhaibheri rinoti akanzwa The nezvaJesu. Bible said he heard about Jesus. Anzwa When he nezvaJesu, heard about Jesus, hapana dambudziko raanga he anaro, didn't have any problem. but zvakazoitika But what happened? kuti muranda wake akarwara. That his servant got sick. But muranda arwara, His servant was sick. ndokubva arangarira He remembered kuti ndakambonzwa that I once heard nezvemurume anoporesa. about the man who does miracles. Munozviziva here vana baba Do nanamai you know kuti pamwe pacho that at some time munana hauitike the miracle does not nokuda happen kwekuti Mwari wakambobata muupenyu hwako, because God wants but his life. munana But unoitika the miracle happens pamwe pacho at some time nokuda kwekuti wakanzwa nezvemunana because you wakaitika. heard about another miracle that Tine happened. vanhu We have people vanoda kuziva Mwari who wants to know nokuda God kwekuti abata pamusoro peupenyu hwavo, because he did something in their lives. but Mwari havatange But God doesn't start nekubata pamusoro peupenyu hwako, touching your life. vanototanga He starts nekubata munext door, touching your next door. zvosimudza kutenda. And it raises your faith. Bhaibheri rinoti faith The Bible says kutenda cometh by hearing, kunouya nekunzwa, hearing by the word of God. kunzwa neshoko raMwari. Zvawakanzwa What you heard, zvinosimudzawo kutenda you kwako. can raise your faith. The centurion Mucenurion uyu, hapana paakambogara naMwari, there's no way he sat with hapana God. paakambogara paungano There's dzaJesu, no way he sat in the crowd but of ari Jesus. kumabharaki uko But when he was in the barracks, akangonzwa he nezvaJesu. heard about Jesus. The Teirawirwa nedambudziko, day he got into a problem, akarangarira he remembered zvemunhu waakanzwa of the nezvake. man that he once heard of. Zvaunonzwa What you hear usati wasangana nedambudziko before you meet a problem zvinodhitermaina will determine action yako the action teira unosangana nedambudziko. the day that you're going to meet Let a me problem. pose this question unto you. Rega ndikubvunze mubvunzo uyu. Unonzwa nezvei What do you hear about panguva apo zvinhu zvinonga zvakanaka? at times when you're in good Unoverenga position? nezvei What do you read about panguva apo unonga uine when utano? everything is well? Unoverenga What do nezvei you read about apo bank account inonga when yakazara? your bank account is okay? Zvaunoverenga nezvaunonzwa What you read and what you hear zvinodhitermaina will determine kwauchazomhanyira where you will go kana nguva yakaipa ichinge when you yakuwira. are in the bad times. Muzira Jesu, haleluya. Amen. Muzira Jesu, amen. Amen. The centurion Centurion, ndokubva atuma shoko he sent a word akati ndidanirei Jesu and he auye, said, can you call Jesus to but come? paakatuma shoko But when you send a word, haana kutuma his fellow he soldiers. did not send his fellow The soldiers. Bible says Bible not he sent akatuma ma-elders ekwaJudha, the elders of the Jews. ndivo vakatumwa. Those are the ones who were Why sent. ari kutuma ma-elders Why is he ekwaJudha? sending the elders Ari of the kuziva Jews? kuti regai nditume He knows that let me send anogamuchirika pamberi the paJesu. one who is Kana acceptable before wasangana Jesus. nedambudziko, When you meet in a kona problem, kuziva wekutuma. know the person who you sent. Muzita raJesu, amen. Ndokubva Then Jesu anzwa, Jesus heard. ndokubva anombopfuurira mberi achiita basa rake. Then you proceed doing what you Bhaibheri must rinotaura do. zvakanaka rikati The Bible says
majudha ndokubva aona The Jews saw kuti Jesu waneka kudelaya that kavari Jesus is delaying. zvikanzi tenzi And he said, King, munhu uyu akafanira this person is kuti fit mumuitire munana uyu that you do this nokuti ndiye miracle. akavaka sinagoge ratiri Because he's the kunamatira. one who built this synagogue that you are Ipapo worshiping. ipapo Immediately, Jesu ndokubva wasimuka Jesus raised vakati handei and he said, let's go kuna anorwara. to the person who is sick. Chasimudza Jesu What raised hausi Jesus urwere chete. is not the sickness. Chasimudza What Jesu raised Jesus ndo zvakaita nearwarirwa is what happened to the person who was behind sick. the scenes. Behind the scenes. So uchaona kuti zvinomuvha Mwari. So you see what is going to move It's not Jesus. just because you are a human being. It's not kuti uri munhu. It's not just because you are a believer. Hakusi kuti unotenda. Chinomuvha Mwari What moves God ndo zvawakaita is what you uri did muhovhorosi wamutendi. when you were behind the scenes. Wakaitei What did you do chinoti you deserve a miracle. that makes you deserve a miracle? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uchaona kuti munana You see that a miracle, kunyangwe uri muna Jesu even if it's in Jesus, haungobudi manga manga. cannot just come out. Panotanga patsvagwa They will first look kuti for wakamboitei what you did. for you to deserve this Kuti miracle. uwane munana uyu. Tine vanhu vazhinji vari kuchemera We munana. have vanhu vakawanda vari kuchemera Bati munana. kunyangwe munana uripo But even if the miracle is there, Mwari zvavakaita panyika God, what he did on earth, vakatotara you already kuti said kutambura kuchange kuripo, that people will kuchema worship, kuchange kuripo, people will cry, kurwara kuchange kuripo, sickness will be there, rufu ruchange death ruripo. will be there. Muparidzi ndokubva Then the atotaura preacher said, kuti as long nyika iripo kuchange kuine nguva yekufara there will be time to be kwova happy nenguva yekuchema. and time to cry. Zvoreva izvo kuti kuchema kwakatenderwa naMwari. Which means God Saka allowed Mwari time to be there. havashamiswe So nekuchema. God is not surprised by Mwari crying. havafundutswe nekuchema. God is not shaken by Nokuti ndivo crying vakatosimba kusika kuchema because he's the kwacho. one who created this But crying. kana vada kunyaradza But when he wants to comfort, vanotsvaga munhu akaita he something looks for someone kuti who did agone something kunyaradza so anochema. that he can comfort those who are crying. Tine vanhu vanofunga We have people who think kuti kutambura kwako that your suffering kunoshamisa Mwari. amazes Tine vanhu God. vanofunga We have people who kuti think kufamba kwako netsoka that you walking on kunovhundutsa Mwari. foot will shake Mwari God. havavhunduke God cannot be nokuda kwekuti shaken anotaura nendima arikufamba netsoka. because the one who speaks in But tongues can walk on foot. anoburuka But he, kune anomutsvaga neakaita something pamberi to pake. one who looks for him and the one who did something before him. Hallelujah. Amen. Zvikanzi nemajudha Then the Jews say, ende munomumutsira anorwara go and raise that nokuda dead kwekuti akavaka temberi. because he built the Regai synagogue. ndimhanye apa. Let me speak here. Bhaibheri rinoti The Bible says, vachingosvika chete pagedhi as they arrived on the gate repamba pemucenurian. on the house of this centurion, Mucenurian this centurion, semunhu aigara akachengetwa because he was always ovha ndokubva protected, yarohwa. then the Zvikanzi communicated, over, and they say, over, we have got a visitor here. tine muenzi pano. Zvikanzi can you describe his appearance? Kuti mutaure zvaakaita. Zvikanzi murume akadai akadai Ati murume akaita zvakare ane vanhu vari kumuteera. and he has got people who are Ndiri following him. kungofungawo I'm thinking kuti mucenurian that this centurion, akabva aziva kuti hakuna munhu akafanana nemurume uyu he knew that there's kunze no one like this kwaJesu. man but Zvikanzi Jesus. He muuzei said, tell him amire ari kugedhi. that he For must I wait am not worth kuti handina kukodzera of having him kuti auye under my roof. pasi pemba But yangu. tell him Asi to muudzei just speak a word kuti angotaura and my shoko servant will be healed. muranda wangu unopora. Just speak a word Chingotaura and my shoko servant will be healed. muranda Bhaibheri unoporeswa. rinoti Jesu The Bible says Jesus haana kutaura izwi did not say but a word, akacheukira kune vanga anawo. but he told you Zvikanzi sinzi ndakazvarwa and he said, ever since I was born, handisandaona kutenda kwakadai I've never seen this type pakati of peimba faith yaIsraeri. in the midst of Israel. Achingopedza kudaro chete When he was done, zvinonzi muranda ndokubva he apora. said the servant was healed. Saka chinoporesa munhu So what makes a person get hakusi kuwana healed Jesu mumba mako. is not seeing Jesus in your Chinoporesa house. munhu What kuva gives healing nevhoisi raJesu. is hearing the voice of Chinoporesa Jesus. munhu What makes you kutenda healed kwaunako. is your faith. Hallelujah. Chinoita kuti munana uye What makes a miracle to is the come? level of your faith. Kute ilevel Remember yokutenda kwako. Bhaibheri rinotaura zvakanaka. The Bible says Jesu apedza kuporesa when vanorwara Jesus was done healing iye ari the sick, Jesu when he's Jesus, haati ndakuporesa he said, I nokuda say kwekuti I've ndiri healed you Mwari
Because I'm God. But anoti kutenda kwako He says your faith ndokuporesa. has healed you. Iye ari Mwari When he's God, ane simba rekuporesa. he has the power But to ari heal. kuti kunyangwe ndine capacity He says, yekuporesa. "Ndine simba rekukuporesa." Anointing yangu My anointing haigoni kushanda cannot work pasina faith. when there's no faith. Faith yako Your faith ndio inoattracta attracts zviri mandiri what is in kuti me zviuye kwauri. so that it can come to Which means you. unogona kufamba Which means you can walk naMwari with anoporesa God who heals, naMwari with anosunungura. the God who Woramba wakasungwa and you remain nokuti in pari chains kushayikwa because it's lacking chinoattracta what attracts simba rekuporesa. the power of Pana ari healing. kundinzwa here. Amen. Faith Kutenda inosimudza raises frequency frequency dzezvinhu zvemweya. of the things of the spirit. Faith Faith inosimudza raises, inoactivata it activates masaisai the network, frequency the frequency, mamegahertz the megahertz ezvinhu zvedenga. of things of the heaven. Vakambogara kumusha vanozviziva Those who once stayed in the kuti rules munonga know makagara pasi pemango that you can sit under a mango muchiteerera bhora tree listening to soccer pakaredhiyo on a small radio kainzi kashiriko. when it's called a But shiriko. wainzwa But those who could masaisai hear akutiza the network wenzera kuti wiwi kachiita noise. making noise, But vaiziva nezvako those who do not waiona want abata tambo it, they will hold akufamba it nayo mumiti and they will hold it on achisungirira the trees pakona. and tie it to the Wainzwa corner. baba wakuti mira You ipapo hear the father say, ndawa "You stand tambo there," yabata because the network pane is connected. frequency There is frequency inotipa information yatiri that kuda. gives us the information that Saka we want. kutenda So your faith ndio yega antena is the only antenna inogona kupinda munyika yemweya that can enter the yobata spiritual realm masaisai and will get the frequency ekuti muna nauye pamberi pako. so that the miracle can come before Pana you. anondinzwa here pana? Amen. Pana anondinzwa here pana? Amen. Now Zvino, kana uine karedhiyo ikako if you have that radio, bhora rinogona the kutoshedzerwa soccer can be announced rotopera and finished, timu yako yotorohwa and your team can but lose usina zvawanzwa. before and you did not hear anything. Hazvirevi kuti ukasanzwa nezvebhora It iri doesn't mean that if you did harina not hear about kutambwa soccer, that it was not done. ratotambwa It was but played. dambudziko rako But your problem, hauna masaisai you don't have the hauna frequency. antena You don't have the inobata antenna zvinhu zvedenga. that holds things of the heaven. Saka ukaona muna nausi So kuitika if you see a miracle hazvirevi not kuti happening, hauko it doesn't mean that it's not there. uriko. The miracle is there. Just switch on your radio, Just switch on your raise radio. up your antenna of faith Wosimudza antenna and start to yako. decode spiritual things Wotanga kutora zvinhu into your zvemweya life. muupenyu hwako. Centurion Centurion, akati taura inzwi he says, speak a word. mwandu wangu anopora. My servant will be healed. Konapo Immediately, muranda ndokubva apora. the servant was healed. Mutsira Jesu amen. Amen. Inzwa Listen, apedza kuita zvinhu izvi when he was done doing this, ndokubva Jesu audza vadzidzi then Jesus told this. zvikati ngatiendei kuguta He said, let's go to the city rinonzi Naini. called Nine. Bhaibheri rinoti Jesu achifamba The Bible says when Jesus was moving, havana kuenda vega, he did not go on his own. vakateerwa He was followed nechaunga with the crowd, nevanhu with a lot of vanga people vaona munhu wanga who uchiitika. had seen the miracle that Semunhu had happened. ndaifungawo baba As a human being, I kuti was pese pari thinking kufambwa that every time when they nyaya are dzinonga moving, dzichitaurwa people are talking. vaitaura paungano iyi vachienda Those who are kunaini. talking in that crowd going to Nine, Ndiri kufunga I'm kuti thinking, vaingoti mudhara they akapenga were saying this man is, blazi musawateerera havana kuchipa baba. this man is not sheep. Maona zvavaita Did you see what he did? vangomira He just stood vakataura inzwi and said a word. ari kurwara ndokubva apora. Then the person who was sick was healed. Ngatimuteere tione kwaari kuenda. There's a place where he's going. Jesu manje Jesus. ndokubva vaenda pasiti rinonzi Naini. And he caught a seat called Nine. But asvika pa9 When he arrived at Nine, da kuti uzive munhu ari pedyo nekuti gate say gate. gate achisvika pagate When he arrived at the gate, ndokubva asangana then he met nevanga vaakubuda with the people who were now vachienda kunoviga munhu. going to bury But someone. paenda kumba yacenurieni When he was going to the centurion, akadzimira pagate they said, stand at the rekedza gate. kupinda. Don't enter. But apa ari kusvika pagate When he's arriving at the ndokubva gate, asati apinda zvakare before he entered, ndokubva atoona chitunhu chaakubuda. then he saw a corpse going But out. kwaamboenda kwekutanga uku But when he went the first angaenda time, kune chitunhu achanga munhu anga akuda he kufa went to a person who was about to ndokubva die, amisa rufu. and he stopped But dead. this time But nguva ari kuita seanonoka he ari kusvika rufu rwatobata he see chitunhu chaakuenda kunovigwa. they are going to bury the dead. Jesu Then Jesus
ndiri kufunga I'm thinking kuti ukangosvika pakaungana that if you see the word, unogona kubvunza chii chiri kuitika you can pano. ask what is happening here. Ndiri kufunga kuti Jesu I'm thinking Jesus, semunhu akazvarwa kuwanhu as a man who was akanyorwa mubhaibheri and is written in the kuti Bible, akakura that he grew pakufadza vanhu in pleasing people naMwari. and God. Tsika dzandakatsvaga pastatement The iyi system that I was looking ndiri on kuona the dzakakonzeresa Jesu is what caused kuti Jesus, asvikewo pakaungana vanhu that he went into oita the crowd, sarikubata maoko. and he seems like Chii he's chiri paying kuitika condolences. pano? And he asked, what is happening here? Pane mukomana afa There's a boy who is dead. nematambudziko. My condolences. Akarwara here? Was he sick? Jesu oudzwa nezveurwere. Then they told Jesus about the sickness. Zvino asara ndiani kumba? Now who is at home? Jesu oudzwa And they told kuti Jesus mukomana uyu that this boy, ndiye anga ari mwanakomana he was wega the only son weshirikadzi iri kuchemapo. of this widow who is crying there. Bhaibheri rinoti Then the Bible says, Jesus Jesu had compassion on her. akamunzwira tsitsi. Akamunzwira nyasha. He had compassion on him. Jesu apedza kumunzwira nyasha When Jesus had compassion on haana him, kuramba akanyarara. he did not keep Ndokubva quiet. aenda kuna aichema. And he went to the woman Ndokubva who was ati don't crying. cry. And he said, usachema. Ndira kuti ubate chinhu ichi. I want you to listen to Jesu this. havana kutanga wabvisa dambudziko. Jesus did not remove the Vakasiya problem. dambudziko riripo. He left the problem Ndokubva there. vati runyararo ngaruwepo. And he said, let there be Pane peace. nguva yekuti Jesu There's a time when Jesus havabvisi dambudziko he rako. doesn't remove your problem. Vati vanotanga vakupa mufaro. He first gives you joy Dambudziko riripo. when the problem is there. Pane level There is a level yekuti Jesu havabvisi that zvinochemedza. Jesus doesn't remove things Vati that make you vanouya cry. kuzokamfota But he anochema. comes and comforts the one who is Here crying. Mwari. Hey, Jesus, Basa rapera. the job is Vati finished. muri be still. But you're saying be still. Muri kuti kudii? What are you saying? Renda handina kubhadhara. I did not pay my Jesu rent. ndokubva vataura Then vakati Jesus says, nzira dzenyu nedzangu your dzakasiyana. ways and my ways are Ini different. ndinotanga ndanyararidza I first come ndisati ndaita munana. before I do a Ndina miracle. anene here panapa. Amen. Ndina anene here panapa. Uchaona kuti pari kunyaradzwa You munhu see naMwari. that when he's comforting a person, Dambudziko riripo. the problem is there. Jesu vari kuenda painzwi ravo Jesus is going to his words ravakataura that he said naTomasi. with Thomas. Tomasi Thomas akakomborerwa is blessed. anotenda Those who asina kuona. and did not We see. as believers, Who is certain. we do not have to see Hatina kuti tione, hatifani in order kutiona. for us to believe. Kuti titende. But our strength As simba redu is on believing iri pakutenda before seeing. tisati taona. Simba redu Our strength riri pakutenda is on believing tisati taona. before we see. Pana nenere pana. Amen. Jesu ndokubva ataura nawo ndokubva asvika pane murandakadzi. Then Jesus went to the lady Akati don't cry. and said, usachema. Ndatudze munhu ari pedyo nekuti don't cry. Usachema. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Don't cry. Jesu apedza kutaura nemurandakadzi kuti don't When cry. Jesus was done speaking to this lady, and Ndiri saying, kufunga "Don't cry," kuti murandakadzi I'm thinking this lady, akangofunga kuti itsika yevanhu. he just said, it's the system Kunyaradza of the people afirwa. to comfort the one who Itsika is. dzevanhu It's the system of the people kunyaradza afirwa. to comfort the But one this who time is. around When people are crying, ari kunyaradza munhu the one who is comforting havasi vanhu. is not the people. Ari kunyaradza munhu The one who is comforting ndiMwari. is God. Vanhu vanonyaradza People can comfort, but pane pavanoperera. but they have a Asi certain auya limit. panhamo yako But nhasi the one who came to your is not an funeral ordinary today person. is not an ordinary Kana person. atokuti nyarara When he say akuenda kunoadresa situation. he's not going to address the Vanhu situation, vanokuti nyarara people can comfort you, but situation iripo. but your situation is Enda there. unobvunza Bartimaeus. Go and ask Bartimaeus. Anonzi nevanhu nyarara People say be still, but ubofu hwairamba uripo. but you are still blind. But nhasi uno But today, ndauyawo neanonyaradza I'm here with the someone who can at the same comfort. time At the same time, akabata solution. he has the solution. Ndauyawo neanonyaradza I'm here with the one who at the same comforts. time At the same time, akabata solution. he has the solution. Ndauyawo neanonyaradza I'm here with the one who can at the same comfort. time Panguva imwe chete, achigadzisa dambudziko rako. he's fixing your problem. Don't cry my mother. Musachema Don't mai. cry my sister. Musachema sisi. Don't cry my brother. Musachema mkoma. Don't cry my sister. Musachema sisi. Zvinokonekwa. It's possible. Mwari wedu ari kwatiri. Our God who is in us Mukuru is greater kupfuura ari kunyika. than the one who is in the world. Don't cry. Musachema. Don't cry. Musachema. Don't cry. Musachema. Don't cry. Musachema. Kumwe kuchema Another cry kunovhiringa can disturb process yemunana. the process of the Kumwe miracle. kuchema Another way of crying kunovhiringa can distract munana uri kuuya. your miracle that is Don't coming. cry. Musachema. Don't cry. Musachema. Relax. Zororai.
vakambobaya majekiseni vanozviziva. Those who injected him knew. Even madays ecovid Even in the days of wainzwa COVID, manesi akuda kukubaya jabu you hear the rekutanga nurses when they want waiti to, relax they will say relax. sono inochokera mukati. The needle will break in you. Relax. Relax. We have got a doctor Tina chiremba called Jesus, anonzi a Jesu comforter anonyaradza called Jesus. anonzi Jesu. Relax. Zorora. Munana unofira mukati. Your miracle can Relax. die inside. Unoparadza munana. You disturb the miracle. Bhaibheri rinoti achipedza The kuvanyaradza. Bible says when he was done comforting him, Jesu ndokubva aenda. Jesus went Ndokubva aona. and he saw Vakomana vanga vakatakura box. those men who were carrying the box Vakutoenda naro kumarinda. and they were going to the grave. Jesu manje Then Jesus, paakasvika when he arrived, akaenda kunobata he went and held box the box rine munhu akafa. where the coffin. But vakatakura varipo. When the ones were carrying the Ipapo. immediately, Paari kubata box. when he's holding the box, Vakatakura vari kubva vamira. those who are carrying it, Jesu vari kuitei. what is Jesus doing? Dzimwe nguva At times, Jesu akauya mulaifi yako. when Jesus comes into your life, Vanonobata zvinhu zvakafa. he just holds those dead things. Mweya yakatakura The spirits that are carrying zvakafa it, zvelaifi yako the dead things of your inofanira life, kumira ipapo. must stand still. Nokuti dambudziko rega rega Because every problem rine munhu ari kuripusha. has a person who is pushing it. Waizviziva here Do you know kuti dambudziko rako that your problem rine munhu anoripusha? has a someone? Waizviziva here Do you know kuti kutambura kwako that your suffering kune mweya wakajegera? has a spirit behind it? Waizviziva here Do you know kuti misodzi yako that your tears, kune vari kutoishandisa there are people who are kuti using zvavo it zvifambe? so that their But things nhasi can move? unoyu But today, Mwari havasi kuenda Jesus is not kune vari going kukonzeresa misodzi yako, to the people who are but causing your vari kuenda tears, kunobata but he's going to chiri hold kukonzeresa misodzi. what is causing your tears. Vapedza kunyaradza When he anochema, was done comforting vari those who kuenda cried, kunobata chachiri he's kuchemedza. going to Vari hold the one- kupusha kuti munhu arambe achichema, They are pushing that vari person kubva was- amira. then they are stopping. Muzira Jesu, hallelujah. Amen. Muzira Jesu, amen. Amen. The Bible says Bible rinovarati he touched the bearer akabata vakabata and the bearer vavakabata stood still. vakamira. Pana ari kuninzwa here? Amen. Pavari kumira As they are standing vaona still, kuti basa redu rabatwa. then they see that their work has been stopped. Jesu ndokubva wataura. Then Jesus said Vakati mukomana muka. and say, rise up. Muzira Jesu, hallelujah. Amen. Muzira Jesu, amen. Amen. Jesu ari kubva wati mukomana muka. They say, boy, rise up. But zvese zviri kuitika izvi But as all these things are happening, ndakuti muone I want you to see pakausha yedu patsika dzedu sevanhu vatema, as black people. pese paitwa rufu, Everywhere where there's a funeral, pese paitika rufu, everywhere where there's a funeral, pane vanonga vachibhenefita there are people who are nevanonga benefiting vachichema. and the ones who are crying. Mai vari kuchema, The mother is grieving, but ndiri kufungawo but I'm also kuti thinking kune vanga vachifara, there are others who are rejoicing. vanogadzira mabhokisi vanga vachifara, Those who make coffins, were chimu happy. rachera makuwa uko riri kufara, Those who were digging the grave, were chiri happy. kuvafadza. What is making them happy Hakusi ari kuvigwa uyu, is not because of the one who's being buried. vaitobhadharwa It's because they were getting kunochera paid marinda. to dig the grave. Jesu Jesus, paari kusvika as he is arriving pasuo guru reguta iri, at the gate of this city, ane vanhu vanga vachimuteera there are people who are following him vane nhoroondo who had history yekumutswa kwanga achirwara. of the one who was healed. Timu rina Jesu This team with Jesus, riri kubva kumba kwacenurian who is coming from the house rine of the centurion, nhoroondo have got history yemunana uri fresh. of a fresh Vari miracle. kutoziva They already know kuti murume ane simba uyu, that this man is but powerful, vari kusangana manje but they are meeting neboka riri discouraged, with a group that is discouraged. rapererwa. The group that is Paita discouraged. mapoka maviri, There are now two groups. boka riri kuchema The group that is crying, riri kubva muguta, that is coming from the city, neboka rine mufaro and the group that is riri joyous, kuziva minana. that is knowing about the Ndauyawo miracle. pamberi papa upenyu hwako nhasi. I'm here I before know you. kuti background yauri kubva I know your background that you're coming from. inochemedza. It can make you cry. Situation yauri Your situation, haina chinofadza, it doesn't have anything that but makes you happy. ndauyawo But I'm here naJesu wandauya with the naye, Jesus that I'm with, wandakanzwa nezvake, that I've heard of, anoporesa that vanorwara,
varwara, Who heals the sick. anomutsa Who wakafa. raises the dead. Ndauyawo I'm here naJesu andinaye with the Jesus that I ane have. nhorondo Who has a history yekusimudza marombe of raising the achiabvisa muguruwa raising them from the dust onoagadzika nemachinda. and place them Kana with ndiine the rombe kings. randinaro, If I have ndauyawo a negood news. I'm here with good news. Ndina Mwari vanosimudza marombe. I have God who Ndina raises. apererwa here pano. I have one who is. Ndauyawo naJesu. I'm here with Jesus. Vanoti panoperera pfungwa Who say dzako when you end, ndopavanotangira. that's when you start. Ndauyawo naJesu. I'm here with Jesus. Vanoti pane zvafa Who say when they ndinouya are dead, neupenyu. He brings life. Vangani vanodawo Jesu? How many of you need this Jesus? Vangani vanodawo Jesu? How many of you need this Jesus? Kuye kwedu nokufayimba akati vauya asadanu. He said he comes and he was not invited. Jesu vedu vanouya. Our Jesus Pamwe comes. pacho usina kumudana. At times we do not even Vanhu invite vanga him. vakuti takwenda kunoviga Others chafa. were saying we are going to bury Vati the pana dead. anouya asina kudanwa. But there's one who comes Havana and kutumira invites. shoko They saCornelius. did not send the word like Vati misodzi yavo but their tears, yakasvika pawazhe dzamudhara. they went to the Pamwe heart pacho of the usati king. wambonamata nokuda kwedambudziko At times we rako. did not pray about your Vati na situation. Jehovha vanoona But we zvakavanzika. have Jesus who sees Tina the Jehovha vari secret. kuona situation We have yako. Jesus who is seeing your Nezita situation. raJesu Kristu In the weNazareta. name of Jesus. My Jesus is on the way. Mwari wedu ari munzira. Jesu vari munzira. Our Jesus is on the way. Jesu vari munzira. Jesus is on the way. Jesu vari munzira. Jesus is on the way. And he's going to meet you And on achasangana the newe. point of your need. Pauda utasangana Pauri naye. kumunda ipapo. Where you need him. Ari kuzobudikira. Image. Mama. Jesu havana kumisa chirwere Jesus did not stop the kuti sickness chiuraye mukomana. so that he can kill the boy. Vakazomisa He kuenda stopped kunovigwa kweafa. him take go Pamwe to the pacho grave. Jesu havamise At times Jesus doesn't mapepa stop. ekudzingwa kwako basa. Your papers of Vanovasiya vachinyora. they leave them Maminutes writing. achitonyorwa. The minutes being written Otofairwa and they will file kuti them. kupera kwemwedzi ari kudzingwa basa. That by the end of this month But you lose this Jesu job. chavanorambidza But Jesus what you ndo stop kuzodzingwa kwebasa is racho. you losing your job. Ranganai zvenyu zvichakona. Plan and you will not Taurai prosper. inzwa haringamiri. Discuss and you will not stop. Ranganai zvenyu zvichakona. Plan and you will not Taurai succeed. inzwa haringamiri. Speak a word but you will Jesu not stand. havarambidze Jesus cannot stop. n'anga dzekumusha kwako The sangomas at your kuti way dziende kunoromba to go and dzakabata zita rako. holding your name. Havarambidzi Jesu Jesus cannot stop kuti vapinde mumabhasi that so that they can go into the vachienda buses, kuchipinge kunoromba going to vakabata zita rako. with your name. Vanovasiya You will leave them vachipinda maexpenses. going into those Vati expenses. chavanorambidza But what you stop kubudirira kweurongwa against you. is their plans to succeed. Vasiye vatengese mombe Leave them selling their shoma cars. dzavasara nadzo. Those few cars Vasiye that vatengese mbudzi let them sell shoma their cars. dzavasangana nadzo. The few that they are having. Tinonoonana Who meet pakubudirira at the succession kwezviri kurongwa. of what is Kwezviri being planned. kurongwa. Of what is being planned. Kwezviri Of kurongwa. what is being planned. Kwezviri Of kurongwa. what is being planned. In the name of Jesus. Amen. Ndiri kutenda I'm believing kuti ndichitoparidza kudai. that as I'm preaching, Kune munhu ane situation inochemedza. there's someone who has a Kune vanhu situation. vane zvinhu zvaakufa mulife There are yavo. people with things that are But dying in their ndauyawo. lives. But I'm here. Ndauyawo I'm here ndiina Jehovha with Jesus vanogona who is able zvisingagonekwi nevanhu. that people are not able to do. Jesu pavari kumutsa munhu akafa. When Jesus is raising the dead, Maizviziva here do you know kuti kune vanhu vanga vari kumarinda that there are people who vanga were at the vanotumira grave, shoko who had sent a word kuti udzai vanhu vari kumba that tell people who are at kuti home bhodhi ngaichiuya that the boat can tapedza come. kushera rinda. We are done digging the grave. Mwari yaJesu havana kumisa kusherwa kwegomba. Jesus did not stop Vakatosiya them from richicherwa. digging the- He left them digging the Huku grave. yemagamba ikatourayiwa ikaenda kumarinda. And they even Ndava started kumusha chicken. kwedu kana vanhu vachinge vachichera gomba At our place when people are vane digging special the grave, treatment yavanopiwa. they've got a special treatment. Even that they mukarowa nemakabheji kumba uku give. Even if it ivo vane special meal yavo. they've got a special Ndava meal vanonzi magamba ari kubata basa. that they say they are heroes. Who are Vasiyei working away. vapinde They maexpenses. say
made them being ekutenga nyama of buying the meat yekuenda kune vari kuchera rinda. for the people who are in the Gomba rawo ngarirambe riripo. Their grave must remain Gomba rawo there. ngarirambe riripo. Their grave must be Pana there. akazoimba akati richawa gomba remarara. They say it will be a grave Richawa of, gomba remarara. it will be a grave of Zvimwe zvacho rubbish. zvisiye zviripo. Some of the things Uchawa leave them. mucherechedzo. It will be a Wekuti Mwari reminder wakambopfuura that nepamba pavo. God once passed Uchawa by. It will mucherechedzo. be a reminder Wekuti Satani anga ambobasa. that Satan was holding Mwari it, vakamisa. and God stopped it. Mama. Muzita la Jesu, hallelujah. Amen. Muzita la Jesu, amen. Amen. Kunyangwa ukarwara. Even if you are sick, Kunyangwa ukapinda muchipatara. even if you are in the hospital Ukadiagnoswa. and they diagnose Sugar you diabetes. diabetes Ukadiagnoswa. and they diagnose you Cancer. cancer, Chirekeza kuzovharura mapepa. don't tear the Asi papers. yari pamadziro. Leave the papers for the Igomba wall. ranga rasherwa nevavengi. It's a dish that people Gauzova expect. mucherechedzo. It must be a reminder Wekunongedzera. that you Kuti point tina Mwari vanogona. that I have a God who is Bhaibheri able. rinoti iro. The Bible says Vana vaIsraeri vachiyambuka the children Jorodhani. of Israel, they were Zvinonzi crossing Jordan. naJehovha. Jesus says, Udzai vakuru vaIsraeri tell the elders of kuti Israel pamuchayambuka that nepakaoma as you are crossing by the dry place, ngapave nemarepresentatives there must be representatives e12 tribes of of Israel. the 12 tribes of Each Israel. and every leader Mutungamiri from umwe each naumwe and every tribe kubva kutribe imwe neimwe. pakati perwizi In the middle of the river, ngavanotora matombo. they must take stones. Matombo aya These stones, achava 12. they must be 12. Mapedza kuyambuka When you are done crossing, endai munomisa shongwe. go and Shongwe iroro. this shongwe, This pillar. this pillar, Shongwe iroro. this pillar Uchazova will mucherechedzo. be a reminder. Uchazova a reminder. Will be a reminder Pavana vachauya. for the generation that is coming. Kuti Mwari wedu That our God wakatiyambutsa crossed us nepakaoma. on a dry place. Ndeva vazukuru. Our grandchildren, Ukazovaudza when you tell them kuti Jorodhani munoriziva here. that you know Jordan, Woti tinoriziva. then they say we know it. Movaudza You tell them kuti takamboyambuka that we once crossed nepakaoma. on a dry lane. Takamboyambuka We once crossed pasina mvura. when there was no water. Vacharamba vanavo. They will refuse. Kuti ingano matanga vana mudhara. That it's a folk Kana tale. mashaya zvekuwarerwa nazvo. If you don't have anything Mune to tsika say, dzekuumana. you have a system of saying, Maipayambuka sei apa. how were you going to cross Asi it? kuti vazozive But for them to know kuti munana wakaitika. that a miracle happened, Endai kunotora matombo take stones epakati pemunana of the middle of the miracle kuti vana muzovanongedzere. so that you point Kuti matombo amuri kuona that you see these stones ndiye pasenda perwizi is rwaJorodhani. from the center of the river Jordan. Ndiri kuziva situation arupinana nayo. I know the situation that you are in. Nguva yauri ndiri kuiziva. I know the times that you are in. Zvimwe zvinhu chengetedza Some of the things, keep them kuti uzove mucherechedzo so that it will be a reminder, wekunongedzera kunaka kwaMwari. so that you point to Kune the vanhu goodness baba of God. vanovenga. There are many of people who read. Kune vanhu vanovenga. There are people who hate. Mazuva avo ekutambura. There are days of suffering. Zvekuti vakapinda So that when they enter mualbum in the album, mafotos chaiwo. or and the album photo, Vakaona magroup photos ekumusha. when they see group photos of way back home, Anovenga foto iroro. you hate that photo. But ndauya kuzokuudza But I'm here to tell you kuti paunoisa mamwe mafoto pamadziro. that when you put some of the photos on the wall, Chiregedza kungoisa. don't just put. A2024. For 2024, Chienda unoisa. go and take Ra and put 1998. that one for 1998. Zuva richipisa. That day when he was what? Nyedzi dzichirira mumiti. Padadendere bala. Amen. Zvekuti pamadziro pako On your wall ngapave nemafotos must be photos. ekuti kunyangwe vanhu vakapinda That's when people enter. vakaona vakagara pasofa And rakanaka, when they see when they're sitting on a TV couch, yakazadza madziro ese, and the TV's on but the wall, pasaidi pe-TV but yakanaka next to the nice TV, ngavaone kamwe kamukomana they must see a little kakatorwa boy foto kakabata chigubu chemazowe, who has a photo tsoka dziine shena. with dust on the feet. Pavari kuona kushongedzwa kwemumba, As they're seeing the decor in the house, chivaudza kuti mukomana muri kumuziva here ari do apo. you know that boy? Waudza kuti And ndini, you tell them that it's me. nyasha zisati dzaoneka. Before I met Ndiri Grace, kungofunga kuti munhu anofunga I'm thinking if someone anomira oti mazviro kwazvo kudenga kuna and you Mwari, say there's God in heaven, but inorapa
As we rub information ekumashure previous information, tiri kubvisa weight we are removing the weight yekwatakabviswa naMwari. of where God took us from. Mamwe makomba haadi kuchengetwa, haadi kuvharwa. Some of the dishes you don't need to close Mamwe them. marinda haadi kuvharwa. Some of the graves you don't need to close Rekedza them. kufushira marinda ayo. Don't close them. Asi iye aripo Leave them like that kuti uzova mucherechedzo. so that it be a reminder. Nokuti vana vedu vatinozvara, Because these kids that were given ava birth vana to, veserevhita, these Serevita children, ava vana vemasofa, these children for the ava couch, vana vemagemu ava, these game children, vakachikuona sababa when they see you as a father, vanokuona as a hero, they will see you as a hero. but havazive But they don't know kuti kuseri kwehero kune that mavanga. behind a hero there are scars. And dzimwe nguva At some point, regedza kuzvipoteredza don't surround yourself neshamwari dzakazokuona zvanaka. with friends that met you when you were now. Mafriends ivayo These friends, noti vese not all of them, but vashoma vacho but a few of them vanogona kunga vari feki can be fake nokuti havana weight because they don't have the weight yekwakabviswa naMwari. of where God took you from. Chinondiita baba mufundisi What makes me a father? kuti December yega yega akasvika That every December, ndinongonzwa kuda kudira fuel moti I feel like putting fuel in the ndopisa car matai ndakananga kuone valley. and go to Wonder Valley. Hazvirevi kuti kune zviriko zvakakosha It kupfuura mhuri doesn't mean there yandinayo. is something that is very Pamwe important pacho apart from ndapupfuro what- nepamashopsi pandaisienda Sometimes I'm just passing by the shops where I used to go. hazvina mamhepo. It's not a problem. Pamashopsi pataisienda The shops that we used to go, tichimirira mabhasi when we were waiting for the bus, tosvika tonzi rapfuura and they tell us that the bus is tosiya reversed, tachengetesa mabhegi mushopu and we leave our bags in the toti shop, charidzokerera mangwana. and we say we will come back tomorrow. Mashopusi andaienda Those shops I used to go, takagara pavharanda, when we were sitting by the veranda, vamwe vachitamba slagi, others were playing slug, transport yotaza kuuya, and transport doesn't come. wosvika woenda unobvunza shopkeeper And you go and ask the shopkeeper, pambopfuura mota here panapa, did any car pass by? vanokuudza They will tell you, kuti ipapo dzaakuma 3 now it's around 3, kuti pane asopfuura makuseni kuma8 that there's one that passed ya around 8 headmaster in the morning. yepachikoro. That belongs to the headmaster by the school. Pandiri kudzoka kumusha As I'm going back to ndiine the mota with a car, ndikanoipaka pamashopusi ipapo when I go and park it by ndinonga those shops, ndichiona ukuru hwaMwari. I'll be seeing the greatness Ndoti of God. Jehovha kudzwai, And I say, praise ndoti be to God. Jehovha And I simudzirwai. say, may your name be raised. Mamwe makomba Other ditches, other asiye graves, aripo leave them there. uzova So mucherechedzo that it can be a wekuti reminder kudenga kuna Mwari. that there is God in heaven. Haleluya. Amen. Amen, amen. Amen. Vakomana vari kumarinda uko ndakutopedza. The guys by the grave, Ndiri kufunga kuti vari kunzwa shoko. I'm thinking they're hearing about the word. Kuti vakomana makagara zvenyu kuno. And they're saying, guys, you are here. Shamuruda kuviga. What you want to bury Shamuka. is risen. Jesu manje. Then Jesus, Paari kusvika pane vakomana. as he is arriving by these guys Vanga vakatakura muchituna. who were carrying the dead, Bhaibheri rinoti the Bible says, Jesu havana kutaura Jesus did not say, nevakatakura, did not talk to the ones who were carrying, but vakataura but he talked nechanga chakatakurwa. to the one who was being carried. Vakatakura The ones who are carrying, vachiri kufunga they're still thinking kuti chakatakura chituna. that we are carrying the dead. Pakaita munhu anovabvunza If someone asks them, kuti makatakurei, what are you carrying? anoti takatakura chituna, They say we are carrying a corpse. but havasi kuziva But they don't know kuti chituna chaakutotaura naMwari wacho. that the dead is already talking to his God. Kutakurwa kuri paviri. Being carried is in two ways. Chituna chikabvunzwa If the dead is being asked, kuti uri pai, that where are you? chinoti ndakatakurwa. He's saying they are carrying me. But chikada kunzwisisa But if it wants to kuti understand, mission yekutakurwa ndei, that was the mission of me being carried, shainzwisisa it would understand kuti kutakurwa uko hakusi kwerugare, me being carried is but not of kutakurwa good, kwekunoraswa. but it's me going to be buried. Muupenyu In life, pane pamwe paunotakurwa there are points when they wofunga carry kuti uri you, mumaoko akanaka. and you think you are in safe hands. Izvo akakutakura iyeye By the way, those people are ari carrying you, kuenda kunokurasa. they are taking you to the grave. Be careful. Ngwarira,
pane vanokutakura or those people who carry kunyange you, ukatakurwa nemunhu even if they carry you, chiregedza kurirakisa don't relax. ita kuti takurai zvenyu You say you can carry. maita basa Thank you. but ndina But jehovha I have Jesus wandinotenda that I believe in. kuti akauya That if he zvangu comes, zvanaka my things are well. ndauyawo I'm najehovha here with Jesus vanopukuta misodzi who wipe tears. ndauyawo I'm here najehovha with Jesus vanopa upenyu who gives life. ndauyawo I'm here najehovha with Jesus vanomutsa who zvakafa raises the dead. ndina mai here Do muno I have a mother vari kuti here? ndine zvakafa Who mulaifi is yangu saying I'm having the ndina dead things baba in my here life? muno Do I have a vari kuti father? ndine zvakafa Who is mulaifi saying I yangu have dead things in my ndauyawo life? negood news I'm here with good news. ndauyawo negood I'm news here with good news. it's not over Avisati zvapera. until it's over Kusvika zvapera. it's not over Avisati zvapera. until it's over Kusvika zvapera. as long As long I'm still alive ndichiri mupenyu. as long Kusvika ndichiri mupenyu. ndichiri mupenyu Ndichiri mupenyu. ndine kutenda I have faith kuti anything kuti chipi can nechipi happen chinogona kuitika in my life muupenyu hwangu. munhu ashata The one who is bad ndiye amuka afa is the one who is dead. usadherere munhu amuka ari mupenyu Don't. tinanani panapa Amen. regedza kuti chipo chikuru muupenyu The greatest gift in life ndechekuti wamuka uri mupenyu is you are alive. chinhu chikuru paupenyu The biggest thing in life ndechekuti ndamuka ndiri mupenyu is you are alive. as long I am alive Ndiri mupenyu. as long I am alive Ndiri mupenyu. anything is possible Zvese zvinogoinika. I can do all things Ndogona kuita zvese through Christ kuburikidza who naJesu strengthened me anondipa simba. I can do all things Ndogona kuita zvese through Christ kuburikidza who naJesu strengthened me anondipa simba. as long As long ndiri mupenyu I'm alive, ndinoita zvese no, I can do nokuda all kwajehovha because of Christ. ndafara baba ndichinopedza As I'm finishing, kuti handisi kuparidzira kune zvitunha that I'm not preaching to the ndiri dead. kuparidzira kune vapenyu I'm preaching to the ndiri kuparidzira kune vapenyu I'm preaching to the ndiri alive. kuparidzira kune vapenyu I'm preaching to the poor alive. ndiri muno pandakauya muno musouth When africa I came here in South kubva Africa, pandakatanga kuuya as I started coming here, kusvika zvino up to now, ndine mota dzakanaka I have nice cars dzandakaona that I saw, bhati dzese but all of it dzandakaona that I saw dzaidhiraivhwa were driven kwete nemarobhots not with robots, kwete nezvitunha not with the dead, bhati nevanhu vapenyu but with the people kwete who are vanhu alive. vekujupita Not the people from kwete Jupiter, vekumars not from the bhati Mars, wepaearth but from kwete the earth. vekuasia Not from bhati Asia, vemuafrica but from Africa. saka ndichikuona So as I'm seeing ndiri you, kuona munhu I'm seeing a person anogona kudhiraivha who can drive mota yaasati ambofunga a car that you have never thought of. pamusaka pekuti uri mupenyu Because you are ndiri alive, kutokuona I'm seeing you uri munhu achatakura maanza as a person who carries emumusha answers menyu or from your home. zvinhu zvinoshanduka muupenyu Things can change in life. zvinhu zvinoshanduka muupenyu Things can change in life. as long uina mwari As long as you have God, anything is possible zvese zvinogonika. pane paunoti wapedza kuparidza There are points when you are done preaching wotonzwa kuti meseji ndapedza and you see that I'm done with the message. poita chimwe chinhu But there is another thing chinonga chiri mauri that is in you chinokuudza that will tell you kuti wapedza zvako that you are done. but pane vanhu vatatu But there are three people vachakasarira who are still behind. syllabus ndapedza I'm done with the syllabus. syllabus ndatopedza I'm done with the syllabus. but unozonzwa ticha akutaura Then you hear the teacher saying, achiti wasina kunzwisisa topic iyi those who did not understand this topic, ngatisanganei paweekend let's meet during the tiite weekend maextra lessons so that we do extra pano lessons. ndiri kunzwa Here I'm feeling kuti ndadhilivha that I have delivered shoko pamusoro pomwe munhu the word upon asi someone, nokuda kwevashoma but there are few vandiri kutenda that I'm believing kuti wakaita kakusarira that they are still behind. let me repeat this Reka ndidzokorodze izvi. don't cry Usachema. don't cry Usachema. don't cry Usachema. don't cry Usachema. kudenga kuna There's jehovha God in heaven. panyika pane vanhu On earth there are people. kudenga kuna There's jehovha God in heaven. panyika pane But on vanhu earth there are people. uchatakura solution You yekubuya carry kubva the kwako solution from your house. uchatakura solution You yekwawakabva carry the solution vanhu before you come vachati from. tete waziviswa here vachireva People iwe will say, muroro ngaudzwe nyaya iyi vachireva iwe they will say you must uchatakura dzimwe nyaya You carry some dzichaudza issues. mufaro pamberi pevamwe vanhu maretalatakadabi Amen. chinonakidza baba chechi yenyu inoyi
This church, chinonakidza, what pleases me it's a prayerful church. is a church in Ichechi shoma It's a few churches dzichiri kudeclare prayer and fasting. that are still declaring prayer and fasting. By declaring a prayer and fasting program, Declare kutsanya nekunamata. you are inviting Muri kukoka the presence of the Lord. uwepo wa Mwari. The presence of the Lord. Uwepo wa Mwari. Munozviziva here vana baba nana mai? Do you know? Nokuda kweadmini dziri panyika Because of the admin on this earth nekudzidza kwaita vanhu, and the way people are educated. we can easily run this church Tinogona kungofamba nechurch. like a company. It's a company. Totopedza 10 years And we complete 10 years tina admini dzakanaka, with good admin. but muridzi wenyaya asipo. But the owner of the issue is not. Vakakomborerwa Blessed are those vanoti kunyangwe takadzidza, that even if we are but educated, regai tipote tichimboshedza muridzi but webasa. let's invite the. Ndava mukaita zvekutamba If you joke, zvinotofamba, it can move, muridzi wenyaya asipo. but the owner is not Remember here. the Bible says, Bible no kune variety. vachazouya kwandiri There are people who come to vakati me takaburitsa takadzinga mamhepo and you say we chased out Tikaita demons mnani. and we did miracles muzita renyu, in your name zvikanzi ndichazokuudzai and say I will tell kuti you ibvai kwandiri, that get away from me. handitongokuzivi I don't know imi you. waitiwe zvakaipa. You people do evil doers. Vhesi iri baba rinondiudza This verse tells me tine mukana that we still have an opportunity wokutoita zvinhu of doing things zvinonzi nevanhu ndezvamwari, that people say it's but from mwari God. wacho asipo. When God is not there, Tine mukana wana baba nana mai we have an opportunity wekuuya kuchechi. of coming to church. Tine mukana wana baba nana We mai have an opportunity wekuuya kuchechi of coming to church, tozivikanwa and they know us kugumira up to an extent, palevel to a level rerudapoti. of road report. Pananzwa zvinotaura, Amen. unogona kuzivikanwa You can be known nemaelder, with elders wozivikanwa namufundisi, and be known by the pastor wozivikanwa parudapoti community, and be known by the road but report usingazivikanwi community, kuna Mwari. and God doesn't know you. As a believer, Samutendi, you must have this zeal unofana kuwa ni chidokwa dokwa to break that ceiling. kubreak a ceiling Wotenda AFM and believe FM kuti makaita basa, that thank you makandizivisa you announced to me kuti kuna Mwari, that there is God, but handisi kugumira but palevel I'm not ending on this yeah level announcement. of announcement. Muda kubreka I want to break ndizivewo Mwari so that I know God at the personal level. at a personal level. Ukaita zvekutamba If you joke, unozivikanwa you will be known palevel yechechi. at the church level. Zvotonzi mai vaya vakaimba, And they say, if that woman sings, ndinonzwa kukomborerwa. I feel blessed. Baba vaya vakaparidza, If that man ndinonzwa preaches, kukomborerwa. I feel blessed. But aimba wacho But the one who sings, voice rake harina kusvika muwazhe dzamwari. his voice did not enter the presence of God. Pandoona pandakanzwa nhau yeprayer and fasting When I ndakati see Jehovah and when kudzwai. I hear about prayer and Taane fasting, vanhu vari kukumura bhatye we reAFM, have people who are removing bhatye the rechechi, bless of the oti church. regai ndiende pamberi pamwari They wangu. say, let me go before my Ipapo Lord. ndo panogadzirwa minana. That's where miracles In are the name of created. Jesus Christ. Amen. Takuda vanhu vanoti we We need people who kunyangwe say, ndikapedza Sunday service if I finish ndakuda Sunday kutsvaga service, Mwari at the personal I level, want to look for ndakuda God at kuziva personal Mwari at the level. personal level. Ndakuda kuziva Mwari at Bhaibheri rinoti personal Pauro level. anotaura iye The Bible akati say, Paul ndoda says, kumuzivawo I Jehovha want to know nesimba God rekumuka with kwake his power from kubva rising kowakafa. from the Kana dead. uri pauripapo chimondipa amen iri nane. Say amen. Amen iri nane. Amen. Amen iri nane. Amen. Amen iri nane. Panguva ino regai ndisvike pandoshedza This time I mufundisi. want to call the Vasvike pastor. panotifudza pamberi. And you proceed with Mwari us. unenge vachikudzwa. Amen. Thank you so much. Hallelujah, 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 hallelujah. Tunangonamata sekereke tigotendera mufundisi vachiri kuno kuti mumwe munhu angosvika patime yekunzwa kuti I want to know Jesus. I don't want to know people. Chiri kuremera chechi munhu achingopinda muchechi ane zviso zvaari kuda kuona kwete Jesu. Munhu ane munhu waari kufambira. Ndanga ndichifarira vhangeri barati let's leave the level yerudapoti tiende palevel yaMwari. Hatibvei palevel yeadmin tiende palevel yemweya kumboti munhu anotsanya nekunamata kuti ndinzikwe naMwari. Machechi mazhinji tiri kuremerwa kuti mazita edu akakosha kudarika zita raMwari.
kana vanhu vakandikanganisira, I will show them who I am. But pamwe pacho tiri kuti patauyawo kuchechi tauya kuzoratidzwa simba raMwari, kwete kugona kwevanhu but kugona kwaMwari. Why do we fast? Sometimes we are trying to break this ego. We are trying to break this pride. You just feel big. You feel important. You feel that huge. The great people are only great when God wants them to be great. Akangotora mweya wake, chituna chatongova chituna. But sometimes patinoya kuchechi we are so great. Pane that thing yandinoona kuti pamwe pacho sound ikangonyarara vanhu vamva kutonyarara. Pane patakamborumbidza Mwari uine maoko, tikataura nendimi tichishandisa maoko. Pane nguva yatainamata tichibuda misodzi. Pane izvozvi munhu akangoti namati akabuda dikita akutodai pamakeup. Zvezvekuti we are so sensitive to who we are. We are so sensitive to our rights. We are so sensitive to beauty. We are so sensitive to baba ndakarwadziwa rimwe gore ndichitaura nomwe mufundisi achiti ndadaidzwa kudiscipline kuti handina kukwazisa vakuru. So that sometimes we feel the church iri kuremerwa pakuti when we get blessed we lose the anointing. When we get resourced we lose the passion. Baba Mwari vakambondishandisa muupenyu zvokuti unonyatsoona kuti iri rombe wonyatsoriona raropafadzwa. Munhu wokutaurira kuti kutsanya chibharanzi. Kutsanya chibharanzi. Hanzi mufundisi unoziva kuti izvozvi the church iri palevel yokuti zvinhu zvechechi zvinonzi zvakawandisa. Izvozvi 12:30 dzakwana munhu akutonzwa kuda kuenda kumba kuti why have they exceeded our time? But kwa doctor anomira kusvika zvanaka. The love of God. Kungonzwisisa masikati ano kuti munoziva here kuti Rudaport is just but a name. Kudenga kuna Mwari uko. AFM is just but a name. Kudenga kuna Mwari uko. Ngapaita mumwe munhu anongonzwawo masikati. Unoziva kuti people value money so much zvokuti you can be easily reminded kuti musakanganwa kuti tositounza mari yacho. When you make your decision, make it uchiziva kuti yabva kupi. Unoziva kuti unogona kuwarairwa pamakeup, unogona kuwarairwa pakunaka, unogona kuwarairwa pamota, unogona kuwarairwa papfuma, unogona kuwarairwa pautano ukakanganwa kuti kudenga kuna Mwari. Tiri kunamatira munana izvezvi mufundisi. Tiri mudispensation yemunana. Manga muchitaura kumuka kwezvakafa. But pazvinomuka tinozoziva here kuti zvakamutswa nani. Pano mumwe munhu akambondibvunza akati, do you know kuti munhu asina anotumika muchechi than munhu anazvo? Munhu akava nazvo anoda respect. Izvizvi unotarisa kuti ndine vavhangera unoziva kuti pane pamwe pekuti the church fundisi masimudza chinhu chadena mwoyo wangu kuti we forgetting kuti takambodya mudyo usina mafuta. We forgetting kuti who we are, someone took us to be where we are now. Vashoma vari muno vari kuti I have what I have because I'm smart. When I see everyone putting a tie, I see grace. But do we see that humility? Mfundisi handisi hangu kuti Mwari vanotigonera papi. But dai taimbokanganwa kuremekedza mari yatinayo kuti tiremekedze Mwari vari pakati pedu. Nditokoro statement iyi. Dai taigona kuremekedza kukanganwa kuremekedza mari yatinayo kuti tiremekedze Mwari vari pakati pedu. Unoziva kuti they are so much. Unoziva kuti it's very embarrassing to see an adult man achiimba kupraise team. Now it's embarrassing. Kuona murume mukuru achiimba kunoko, it's embarrassing.
people asi kana asina it's fine. Unoziva kuti munhu akangoti tei mari so haachada kuimba, haachadi kunama. Unoziva kuti auta kocha iyo inogona kuremera munhu ane mari, kungonzwa kuti ini ndingaende ikoko here zita rangu rinozoshata. We want to pray. Yes. But pari kumutswa zvinhu zvakafa, Mwari ngavamutsewo mweya yedu ikafa. Mwari ngavamutsewo mweya wekuzvininipisa. Mwari ngavamutsewo mweya wekuzvininipisa. Unoziva kuti kuno mumwe munhu wekuti even mweya mutsvene ukamupfeka sei adoni. Ini ndigodonha pamberi pevanhu. Unoziva kuti mazuva ano mufundisi zvaakunyadzisa even kupfugama. Kupfugama chaiko, kupfugama chaiko. Munhu anonamata. Do you know what is kneeling down? Kneeling down is a sign of humility. We are bypassing that. Pari kumutswa chinhu. Munoziva kuti this church ngaive yemweya. Ngatingonamatai kuti titendere mweya mutsvene kufamba. Unoziva ndarwadziwa pama muchitaura kuti admin. Do you know kuti vanhu vanogona kubatirira, ndachitombotaura nepresident worship, kuti vanhu vanogona kubatirira pasystem zvekutadza kunzwa Mwari. Kubatirira pasystem zvekutadza kunzwa Mwari. Unoziva tine mamwe maservice mufundisi ataimbopinda kwete kwari isusu taigona ita service yekuti praise team yaimba tonamata kusvika service yapera, ndongozonamatira vanhu. Taita maservice mufundisi yekuti tisati ane building inei tainamata, mweya mutsvene utofamba kubva kupraise team totonamatirana totoenda kumba pasina paridza. But pane imwe nguva kuti mukawarairwa munoremekedza program yenyu kudarika yaMwari. Just that yekuti the Holy Spirit can come and run the church. But pamwe pacho tikawarairwa toti mweya nyarara titaure isusu. Munoziva kuti mazuva ano it's so hard pamwe pacho kuparidza chako chako, because unotsika vanhu. Pamwe pacho mweya mutsvene, kune vanhu vari muno vekuti vari kuuya kuchechi setsika asinganzwe Mwari, kuti Mwari dai vatigonera mangwanani ano vambomutsa mweya yevanhu ingomuka kungoziva kuti kudenga kuna Mwari. Munhu anouya kuauta ko asingatyi, aine zvivindi asingatyi, kungomutsa mweya yevanhu kuti ingoziva kuti kudenga kuna Mwari. Just that. Pane zvakafa Mwari ngavamutse. Pavari kumutswa chitunha ichi pane mweya inofanira kumuka. Yes. The fear of the Lord, yes. The respect of the Lord, yes. The grace of God. Yes. Kungotya Mwari. Ndaitaurira mukadzi wangu ndikati vanhu vakureva mufundisi just like vanhu vari kungotaura chinhu chese chese. Everyone can say anything about anyone without fear or respect. Can we allow the Holy Spirit to move? Just kungoti Mwari ngovai Mwari. Just be who you. Mwari ngavangokutenda. Wakatarisa account yako ungoti ichi hachisi chinhu. Ndi Mwari. There is that. These days I'm kneeling down there on my feet. Someone was asking me, mufundisi mukatorwa photo makadaro, hamusi kuratidza kutambudzika here? I have nothing. Vana baba nana mai hapana chinoshamisira pamunhu. Muridzi webasa. Kune vanhu vekuti even akanzwa kuda kubuda madziwa anoholda up. Zvinonyadzisa kuzouya nemakamera aya. Vanhu vari kuzviremekedza. Dauti Mwamtsvene ngaatitendere mufundisi. Pari kuitwa minanai. Umwe wemunana ngauwe wekutya Mwari. Umwe wemunana ngauwe wekuzvitswanya, kuzvideredza pamberi paMwari. Kana tozvikudza pakati pedu but pamberi paMwari. Muchechi. The spirit must be crushed. Vishoko raMwari robva ati remember, hands blessed are the meek. Kungozvideredza.
Kungozvideredza. I was saying other people even say bad about their mothers. They say bad about anyone. Apachisina the fear of the Lord. Unozera unogona kuita mbiri muruta potukashayika. And the devil is targeting. Munoziva kuti chechi inogona kuremerwa pakati pedu paine vanhu vane mari chaiyo, vane potential chaiyo, achingonzwa kuti haadi zvinomunetsa. Angaira kuti kungonzita chakati handidi zvinondinetsa. People are running away from responsibility of serving the Lord to respect their ego. Zvimukataza hatina kana anoimba bhesi kuno. Vana baba vanodzvowa, avadi, zvinonyadzisa kubata mic uchiimba. It's one of those things. Chimbotanga kunamata kuti Mwari pamuri kumutsa zvinhu. Mutsaiwo mweya wangu. Mufundisi vari pakati pedu, pari kumutswa zvinhu. Mutsirwawo mweya wekushandira Mwari. Shandira Mwari nepfuma yako. Shandira Mwari neupenyu hwako. Zita rangu ngarirege kukudzwa. Zita rangu ngarirege kusimudzirwa. Zita rangu ngarirege kubatwa neutsvene. Asi zita renyu Jesu ngarisimudzirwe pakati pevanhu. Nezita raJesu, nezita raJesu. Retakata papa paradei. Ndine vanhu vanoda kuti vangonamata. Chimbonamata. Zvakafa ngazvimuke. Uti kukutyai Mwari ngakumuke. Kutsvaga chiso chenyu Mwari ngakumuke. Nezita raJesu. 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 Mweya wekurevesa ngauke. Mwari ngavamutse esensi yespirit. Mweya wekurevesa ngaumuke. Mutsai vana venyu panzvimbo ino Baba. Mutsai vana venyu panzvimbo ino Changamire. Mutsai vana venyu panzvimbo ino Baba. Retela takatabai. Munadzo mare Baba dzamuri kumutsa. Munadzo mare Baba dzamuri kusimudza. Munadzo mare Mwari dzamuri kuzvimisikidzira pamberi penyu. Nekuda kwebasa Jehovah. Parela takadabi. Maretela takadabaradai. Menjata kadobela woshian. Shaleta kadapapa paladai. Mweya mutsvene fambai pakati pedu. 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 Batai vamuri kuda Mwari. Mutsai varume navakadzi. Simudzai zvakafa muupenyu hwavo. Simudzai mweya yakarara mulaifi yavo. Zvirakidzei kuti muri Baba. Zvirakidzei kuti muri Ishe. Mareta katapa. Amupfuure nepakati pedu Mwari. Tikaramba takadaro. Amupfuure nepakati pedu Baba. Tikaramba takadaro. Amupfuure nepakati pedu Mwari. Zvakafa zvikaramba zvakafa. Erela taoshiadzai. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Nezita raJesu, nezita raJesu. Kudenga kuna Mwari panyika ndo pane vanhu. Kudenga kuna Mwari panyika pane vanhu. Zvirakidzei Mwari vangu, zvirakidzei Baba. We need more of you, we need more of you. We need more of you, we need more of you. We need more of you, we need more of you. We need your presence, we need your touch. Aretala te pepepe. Marakwata kate peperete kata paradai. Jambe pelata kata bilawosh. Entalata kata paparadai. Menjata kata paparadai. Morela tatalata kata be. Mazita Mwari wangu, mazita Baba. Mazita Jesu, mazita Changamire. Munesu panzvimbo ino Baba. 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 Munesu panzvimbo ino Baba.
munesu panzvimbo ino Baba. Eretalata papa maretelata katape jetelata katapa. Mweya wenyu Baba ngauzadze imba ino. Mweya wenyu Baba ngaupinde pakati pedu. Mweya wenyu Baba ngaubate vana venyu. Mweya wenyu Baba ngautibate panguva dzemangwanani ano dzemasikati ano. Ere lata oshiaza ere tata lata kata parada. Hallelujah. We want to pray for people, but not what we feel as pastors. Kana Mwari vaine zvavari kutaura pamusoro pako iwewe uyati kunamatire kwete zvedu isusu autako ino indoda unamatira tiri kunamatira vanhu vari kuti Mwari vane zvavandizevezera muservice inoi zvaparidzwa namufundisi pananga ndichiti love, forgive, give. Pananga ndichiti vanhu pane vanhu vanofanira kungonamatirwa. Kune vanhu vanga vachitya kuita commitment paperi paMwari. I just want, whatever the Lord has said to you, we'll pray for you. If he did not say anything, then we are not praying for anyone. Because iwo vakana vakanyarara isu hatina zvekutaura. Kana Mwari vaine zvavataura kwauri, we pray for you. Kana vasina, we are not praying for anyone because we cannot do it when he's quiet. You need to carry the church. Ibasa ravo Mwari. This outer call, we are just praying for what God said to you. Whatever he says to you, let it come to pass. Not what we are saying to you, but what he has said to you. If he doesn't talk, then we all keep quiet and go home. Kana Mwari vaine zvavazevezera pamusoro pako. Kana Mwari vaine basa ravakupa. Kana Mwari vaine zvavati uite. Kana Mwari vaine zvavari kutaura zvinofana kumuka muupenyu hwako, zviri personal, zvekumhuri kwenyu, zvebasa raMwari, zvekubasa kwako, whatever the Lord has said upon you, will confirm that. Zvacho zvataurwa naMwari. Isu sevanhu todzokera kumashure tomirira ivo Mwari votaura. Kana vaine chavataura Mwari, we are just going to confirm that. Kana vasina totaura nyasha dzaIshe Jesu Kristu toenda kumba. My altar workers praised him. Ngaku itwe kuda. Ngaku itwe ngaku. Ngaku itwe kuda. Ngaku itwe kuda. Ngaku itwe ngaku. Ngaku itwe kuda. Kuda kwenyu ngaku. Ngaku itwe kuda. Kuda kwenyu ngaku. Ngaku itwe kuda. Kuda kwenyu ngaku. Ngaku itwe kuda. kuda kwenyu. Ngaku itwe kuda. Kuda kwenyu. Ngaku itwe kuda. Uya ngweya uya. Uya ngweya. Weutse Uya ngweya uya. Uya ngweya. Weutse Utsona uya.
Regai titende mfundisi mpungane kutishumira. Mwari verugare vakuitirei zvakanaka. Mwari verugare varambe vachirangarira mhuri yenyu nesangano renyu muzita raJesu. Amen. Toda kupa kunashe. I'm not someone anoteacher giving zvakanyanya.